tione. Send request Bolt kana tione, send I request tichiona. Send I pane ese yapinda, so I'm sure network yacho yabva yabata. Send I tione request, send I request tione, send I request tione. Send I request tione. Send I request tione, send I request tione. Send I request prophetess tione, send I request. Kana type out ed. Type ed. Type ed prophetess. Type. Okay. Oh yeah. All right. Trying to aid you again. No, Anna, you know because I people look at adding. Let's see. Yes. But and now so who wanna imagine very blank. Maybe in but guys. This corner blank side. But guys, can you see it? I just want you to see it, not me. I need po. But ndikona macomments andisikuona imimi kwenyu kumusoro kuri blank blank, but anyway, it's fine. You don't have to see me. So answer, you can hear you, so it's okay. Let's right. Tinokuinvite imainini pano pachirongwa prophetess Bolt Carter kana kuti gogo Bolt Carter zvose zvinongoita nekuuya kwamaita pachirongwa mushure mekunge maonawo program yakaitwa ndinoti ex wenyu zvakare vari baba vevana venyu. So toda kutanga nekuti tibvunze nekuti tikupei mukana uno flow mutsanangure zvakataurwa nezuro pane zvakaona zvakataurwa imi mutsanangure side of the story renyu mudze Zimbabwe side of the story renyu kutakamira sei, then patinge chida kuzobvunza tozobvunzawo kuti ako pakati pawakataura kopakati kana muti vachinge vakangana muchisanangura kuti zvive clear andika then totagira ipapo mukana ndewenyu zvei. Alright, it's okay. Maita basa sisimeli nyokundipawo platform yenyu kuti ndinge ndichitaurawo side story rangu. Ndofunga pane saying yandambokudza makuseni yandikuda kuti nditange zvakare kuti nditaure nayo, handiti ndichaedza kuti nditaure ndakagadzikana. Nditaure ndakaita sei ndakagadzikana. Ndofunga ndambotaura ndikati the greatest are also human, handiti ka. The greatest are also human. Kureva kuti I may be great kune vamwe vanhu through mabasa ndinenge ndichiita ndichibatsira, but I'm also human and I'm not immune to problems. And zvakafanana na Dr. Chiremba anorapa vanhu muchipatara anogona kutoita operation pane munhu igotova successful, handitika but iye atoriwo nechisemu chirwere ichocho pamwe anenge atori neproblem yemakidneys but agotongo attenda patient inenge nechirwere chemakidneys yotopona, handitika ndo panopinda saying yekuti nganga haizvirapi, handiti asi hazvitadzise kuti basa rauri kuita iwewe rive nemaresults kuvanhu nekuti iwewe une problem yaunenge uinayo. Kana Paul chaiye mukati mebhaibheri hanzi he had a thorn in the flesh, akanga achifamba achibatsira vanhu. Pauro chaiye atinotozikanwa but aine munzwa wanga wakamubaya mukati menyama yake, handitika ndangoti ndingopa jekesa ipapo nokuti ndinoziva kuti vanhu vane matauriro avanoita. Ndine macomments angaswera ndichiona kuti ko iye anogoshungurudzwa nemurume sei, murume aitaura zvechihure but iye achibatsira vamwe matambudziko emba sei. Ndosaka ndati nditange nekuti the greatest are also human. Ndichinopinda mukati menyaya yangu ndofunga takasiyana na baba Angel 25 September 2024 ndo patakasiyana, handitika patakasiyana ipapo inini I just went silent because ndiri munhu kuti ndanga ndisingade drama ndaisingade zvekutaura because ndaisira pekuti ndine pane vana pakati pedu. Tine vana, I've got 2 kids from my previous marriage, he has got 2 kids from his previous marriage. We made 2 kids tiri tese mukomanga nemusikana zvakare, handitika to make them 6, handiti saka for the sake of those kids, handitika I didn't want to go public nemamwe maissues andaisangana nawo mukati memarriage. Takaroora na 27 October 2018 tikachata musi wa9 December 2018, handiti saka mukurarama tese kuzosvika patakasvika handina kana 1 day takadanga 2 months takadanga na 2 months relationship yedu ainamboita nguva yakakura. Ini ndanga ndine 9 years ndabuda mufirst marriage mangu, ivo ndakasangana navo vaine 3 years vabudawo mukati memarriage yavo, handitika so when I met him munhu aitoti handisi kuda hangu zvokuti timbotamba kuna kuita sei, inini I'm ready for marriage, handitika and I did not also have a time to dig on his past because ndakangobvunza kuti makasiyanira nechii kufirst marriage yenyu. Ivo vakandipa comment yekuti mukadzi wangu andisiya achiti handirarame nemurume anoita basa rekucollecta offering. Ndo reason yavakandipa inini yandaiziva ine ndichazosvika hangu kumberi pane vanhu vakatozoita come forward nezuro vainamata navo kutriangle vakazondiudza the main reason yakaita kuti vasiyange nefirst wife yavo. Zvakatondishoka because ivo vane matsananguriro avakandiita and I believed him and handina kumboya mupfungwa dzangu kuti
nditsvage ex wife kuti ndimubvunze ndikangoti vanhu vane vana nyaya dzavo dzavakaitirana vari vega ine handidzipindire nekuti handina kuuya paine mumwe mukadzi aripo ndasvika vanhu vakatodhivhosa vakatorambana kudhara saka it's not in my place kuti ndiende kunoteera ndinoteera munhu iyeye ndakangosiyiwo zvakadaro zveshuwa tikatoroorana tikatochata handitika before I met him inini ndakanga ndiri prophetess handitika kana ndikiti ndakanga ndiri prophetess izvezvo handisisiri prophetess. I will tell you the transition inozobuda ndifunga ndichazopabata ndichida kutsanangura paishu yavaitaura yemanjuzu handitika ndo pandichazotaura ipapo kuti why he came up vachitaura nyaya dzemanjuzu handiti. So before I met him I had a church yainzi Resurrected Life Ministries handiti ndine church yangu as a single mother ndakazvimirira ndichitoita basa raMwari ndichibatsira vanhu ndichiita sei. Pandakasangana navo ivo vakangondiudzawo kuti ndanga ndine church kuTriangle kwandaigara handitika. So vandiudza kuti vanga vaine church kuTriangle kwavaigara. I never digged any information. Vaingondirakidzawo mapictures ekuti vakanga vaine church ndikati Mwari mandigonera at least mandipawo a man of God. Ndizvo ndakatofara ndikati mandipawo munhu waMwari at least tinobatsirana pabasa uyewo munhu wekuti haazondiitire zvisipo because the first marriage ndanga ndakabuda ndanga ndakaibudira nyaya yeabuse yekurohwa handitika nekuhurirwa. So that's why ndakagara for 9 years ndisina mwana wandakaita ndisina marriage ndakapinda ndikabva ndati at least ndasanganawo nemunhu waMwari ko unenge uchizivei unenge uchingotiwa munhu waMwari wawasangana naye. Saka tasangana paipaya before I met him ndanga ndiri munhu wekuti ndaiteera Prophet TB Joshua zvakanyanyisa painternet handiti. So ndichiteera Prophet TB Joshua ndakaita time yandakatoenda 2017 ndakatoenda kuNigeria ndega vasati vapo handitika. So my mission was kuti I just want to go see a man of God who inspires me handitika who inspires me. Munongoziva kuti kana muri vanhu vaMwari unogona kuti ndinofarira Prophet Makandiwa kana ndinofarira Prophet Magaya kana ndinofarira TB Joshua. So that was me by then handiti. Ndikabva ndikati arega ndibenda kwa TB Joshua ndikatobatsirwa nevanhu vemuchechi mangu handitika. Ndabatsirwa nevanhu vemuchechi mangu muya vakatondiperekedza kuairport ndikatoenda kuNigeria zvakanaka. So pandakasvika kuNigeria my mission was to go kuchurch kwa TB Joshua. Saka ndichinosvika kuchurch kwa TB Joshua kuya maformalities acho ikoko anonetsa kana uchinge wasvika ikoko handitika because ndakazonzwa ndaikoko kuti maifanira kutanga maita process muchiri kuno motouya mine invitation yekuti mupinde muguest house. Ndikati no it's okay pamuchangowana mukana zvikanzi chimbomirai. Saka I stayed in a hotel ndiri kuLagos kwandanga ndiri kuNigeria. Ndagara muhotel imomo abva ndanoti mazuva afamba. I had 2 weeks dzandanga ndakatora kuti ndiende kupi dzokuti ndiende kuNigeria. Pangati panapa patone 5 days ndakagara and it seems to be impossible kuti ndipinde kupi ndipinde kwa TB Joshua. Saka ndiri munhu wekuti ndaifollowa zvakare Prophet Jeremiah umoto fufiyeni vaivai pasocial media zvakare. Pandati apa nekuti ndirambe ndakagara ndiri kuno chochara namambembers ekuchechi vavati it's better mukuenda kana kwa Prophet Jeremiah ikoko pane kuti time yese izoita sei izopera makagara. Vandaita inquiries online. I booked my guest house kwa Prophet Jeremiah 800 US vandangonosvika ndichipinda ndichipinda muguest house kwa Prophet Jeremiah handitika ndanopinda kuguest house kwa Prophet Jeremiah kune maservice aiitwa international visitors because you know kuti mukaenda kuna Nigeria vanhu vanokoshesa maforeigners zvakanyanyisa. Saka tine international service ataitoitirwa nemaservice aiitwa servants of God anenge akangomira servants of God handitika. So tiri ikoko handitika Prophet Jeremiah vakati the next year yake 2018 tine service tichaita panapa December to remember handitika. So vese servants of God nyoresai mazita enyu kuitira kuti pamunenge makuya I'm going to sponsor ma airplane tickets ekuti vanhu vauye kupi vanhu vauye ku Nigeria for that conference iyoyo. It was good tikatofaro paye servants of God. I came back kuno handitika 2017 tadzoka 2017 then 2018 then I met this guy tikabva taroorana tikabva tachata handiti tachata. Saka tichipedza kusvika 9 December ndo pandakabva ngatokommunicate kuNigeria kuya handiti vangatotaura kuti makanga mati servants of God anouya and you are going to sponsor ma tickets ekuti vauye. Ndabva ngatovaudza ndikati inini I'm no longer single. I am coming also with my husband. I don't know if you can be able to sponsor him also. Vakati no problem apatomborina kana problem. He sent the church ministry Prophet Jeremiah vakasenda $2,000 through another pastor very based ku South Africa ndo vakatumirwa mari iyoyo because vakati kutumira mari from Nigeria kunonetsa. Then he sent the $2,000 yema-flight tickets edu ku South Africa. Mari yabva yazotumirwa through mukuru kubva ku South Africa ikabva yauya. Mari yatumirwa yauya then we arrange for ma-flight tickets zvese vakati kana muchinge masvika then munozoudzwa guest house yenyu yamunoenda kunoita sei yamunoenda kunogara. That was good. Tichingopedza muchato ndifunga takangogara just a day or two if I'm not mistaken. Then we flew kuenda ku Nigeria. Taenda ku Nigeria kuya zveshuwa vakanosvika
vakanogara kuchechi. Why I am explaining panyaya kuNigeria because ndo paitaurwa kunzi pane initiating yakanyotangira ikoko nezvimwe zvinhu. Ndosaka ndakanditangire ikoko nokuti ndo kuri kubva nyaya yacho yakatsanangurwa palive handiti. So taenda kuNigeria kuya vakatosvika takutotanga kuenda kucheck service zvakatonaka tienda kumacheck service kuya tichitoenda tagara iko kuya then my then husband, my ex husband akangotanga kuita mamudzu. Remember tiri vanhu angisati tadzidzana, angisati ndaziva kuti ivo vakamira sei, angisati ndaziva kuti unhu hwavo oro character yavo yakamira sei. Vakangotanga kuita mamudzu vakatanga kuita vakatanga kuti iwewe kuya kwatakaita kuno kunodangana naProphet Jeremiah. I said ndokudangana naProphet Jeremiah sei isu tauya tiri tese kunoko. Hapana pandambodedzwa ndiri hwani naProphet Jeremiah for a secret meeting yekuti ndiende kwavari vega, and he knows kuti you are my husband. Anditika because ndakatonopa testimony muchechi I came 2017, but now I'm back, I'm married, I've got my husband and I'm now pregnant. Anditika zvakatonaka. Anditika vakati tikatosangana nemamwe ma men of God avaizotaura paye kuti takasangana nemamwe men of God vekuZimbabwe vamwe vatori ikoko. I will not mention their names, pamwe vanenge vasingade kumentionwa ma-names avo, but ma men of God vatorimo, vamwe vatori vekukwekwe vatakatosangana navo ikoko tikatoona mamwe maZimbabweans maprophets vanga vatori ipapo. Atika vakatofara tasangana nevamwe vanhu vaMwari vari ipapo. Saka vakatanga kungoita ma-mood swings avo. Anditika vatanga kuita ma-mood swings avo ivi vakabva vatanga kutosara because munobuda muguest house mamunenge muri muchienda kuma-check services vabva vatanga kutosara kuma-rooms kuya vatanga kusara kuma-rooms kuya. And I was like, kwimi munogosara kuma-rooms sei tauya kuchechi zvekuitika panapa handitombozvifarira, panapa patori nemafeki ari kuitwa, pane mafeki testimony chakati. Ndikati imi maona sei kuti ifeki? Anditika isusu ngatingozive zvatafambira pano zvakawanda zvepanzvimbo yevanhu kunyika yatiri kure. Saka tikada kutsvaga zvinhu zvakawanda zvinozotinetsa zvikanzi kana tofanira kuti todzokera. Ndikati hapana patinodzokera because tine ticket, and to cancel that ticket paikuda mari yakawanda kuti tikansele ticket iroro tikwanise kupiwa mamwe mazuva, ende mari yacho yakanga sipo. Ngatitongoshingirire titopedza time yedu because we're supposed to come after crossover. Saka ngatitongoshingirire tipedze time because mukada kutanga kuonesesa zvinhu zvevanhu panzvimbo yatiri muchiti vari kuita mafake testimony, vari kuzoita zvakati zvinozotikanganisa kugara kwedu. Kana tikanzi tafa kana taurayiwa tiri kwatiri kunoku hapanga nemboziva kuti tarovera kupi. Saka hazvizoise picture yakanaka. Ngatingoshingire kusvika time yapera. Zvisuwa takashingirira tiri ikoko, time yapera vakatombodedza mamwe maprofits atanga tinavo kana vada kutestify vanogona kutokuudzai. Anditika vavadedza vauya kurumu kwedu vatanga kutaura kuti men of God muri kuzvona sei zviri panapa, Prophet Jeremiah ndeve feki, matestimony avo ndeye feki chakati. Maprofesa was like because vanhu vanenge vachitotenda kumunhu waMwari vakatanga kutaura kuti kwemi men of God zvoufeki zvaoma zvozviona kupi, zviri kufamba sei kuti muzotaura kuti he is fake. Anditika kutanga kuti aiwa panotoitwa feki pano zvikazoti vakataura zvakawanda zvekuti neniwo semunhu wandanga ndichangobva kuroora nawo ndakatoshamisika kuti ko chii chiri kuitika. Ndikati whether they are fake or they are not fake, but isusu ngatitongoshingirireyi kuti mazuva edu akwane. Kana tadzokera, kana imi mangonoti fake hapana pachaita sei patichadzoka kuno. Vakabva vatombonetsanga nema-men of God ayaya. Anditika vambonetsanga nema-men of God ayaya. I think vamwe ma-men of God vakabva vaenda vanotaurawo kune protocol yaProphet vaivaya kuti pana men of God uko vari kutotaura zvinhu zvakaipa pamusoro penyu. He was called ikoko. Anditika vabva vatodedzwa tikaenda tese because hatina kuita head on naivo Prophet Jeremiah. Takatodedzwa with their team, the protocol ndio yakatotidedza, and vanotidedza in a private room. Vakatotidedza muchurch hall munenge tikwa maservice mese tikabva katomirira kumashure. Anditika vabva vangotaura kuti men of God kana pane zvinhu zvisiri kukufadzai pano zvimwe munongoona mozvisiya pano because it's not your church. Anditika zvimwe ngoonai mosiyana nazvo ndozvo vakangovataurira zvikabva zvangopera ipapo. Vataita maservices ipapo vatapera, then we came back to Zimbabwe. Tadzoka kuZimbabwe kunoku. Anditika inini ndakanga ndine church, ivo vakanga vaine church kuTriangle. Saka munhu akazouya kuzojoina muministry yandakanga ndiri inini yandakanga ndichitorana. But my shock manje ende ndakazoziva reason yacho yakazoti vanhu vabude muchechi after that incident ipi tabva kuNigeria. Anditika because ndakazonzwa kuti vanhu vakuti musi wemuchato wenyu pane munhu akauya musi wemuchato, but munhu iyeye akauya achiti ndewe kuzvishavani ane mwana waApostle. Ndikati komi makatadza kundiudza here mai why makuzondiudza after 5 good years. Zvikanzi munhu iyeye akatouya ende ushering team ndo yakatozomira kunobvisa munhu iyeye because aida kutokanganisa muchato achitaura kuti ndine mwana naApostle Dunamis. But isu takangoti for your mental health ende musi wemuchato apanga patingakudze zvinhu zvakadaro. Ndosaka makazoona vanhu vakungotanga kuita sei kusuduruka vakati Apostle ava vakuda kuuya mulife mamama vedu isu mama vedu taivaziva nezvavakanga vari. Anditika vanhu vakabva vangonyarara. So along the lines takatanga kufamba sisimeli pamiri
marriage yedu tatanga kufamba nhumbu yangu yasvika pa 7 months yemwana wedu musikana wekutanga nhumbu yangu yakuma 7 months ndifunga taita zvokubatsira tese tichibvusa sezvo tiri pamwe chete tiri vanhu vamwari tese hapana patingati yari kubatsira uku pakauya vanhu kana vema 1 on 1 we could attend tiri pamwe chete so tichibatsira vanhu tese zvavakatanga kuita tiri vanhu vaitoti taitobatsira namafoni so what he used to do vakanga vakuti vanhu vatinenge tabatsira vaivaya voenda mufoni mangu votora macontacts evanhu vandabatsira votanga kuenda kunovanyenga handiti so vatanga kuenda vachinonyenga vanhu vaivaya. This other lady, I will not mention her surname but I will only mention her first name. Her name was Catherine but surname handisi kuzoitaura. Her name was Catherine. Ndiye akaita maguts ekunditira mascreenshot abva nditira mascreenshots abva nditumira akati mama ndine zvinhu zviri kundibata ndikati ko chii zvikanzi murume wenyu anenge akatora nhamba dzangu mufoni menyu because I've never communicated with your husband on his line ndaicommunicata nemi so husband yenyu akatora nhamba dzangu mufoni menyu and abva atanga kundinyenga and he has been to my place 3 times. Ndikati are you sure about this zvikanzi chaakundinetsa manje akundithreatena kuti ukaudza mukadzi wangu koro ukaudza anything ukaudza anyone ndinokuuraya ndikati achitaura zvakadaro zvikanzi yatotanzi ndinokuuraya saka inini for my safety ndakwenda kupolice and inini ndaudza vanhu veH Metro because I want them to expose your husband kuti iye anogonyenga vanhu vauya kuzobatsirwa sei. Ndikabva ndavabvunza ko mameseji andiri kutumirwa naCatherine aya ko munogonyenga munhu wekubatsira and she's saying you've been to your place 3 times anditika ende muri kunyenga mumwe nefone number yenyu yamunoshandisa a public line inozikanwa nemunhu wese chirudzii and this was and remember this is the first incident yeadultery iyoyo yange yatanga ipapo handitika vakabva vapfugama vakafonyerwa nevanhu veH Metro vachitoda kutova expose handitika vakapfugama vakachema vakakumbira ruregerero vakati ndokumbira wangu tomboziva kuti chii chandipinda ndofunga mweya wetsvina because he is someone who is a narcissist and is good at manipulating things kuti zviende kusituation yake handiti vapfugama vakabva vachema paipaya vachema vakumbira ruregerero ndazotaura naCatherine uyauya handitika and I never told anyone that issue handitika because ndiri munhu yauya wekuti I'm a very private person handisi munhu anongotaura zvinhu zvinongoitika ndiri munhu wekuti zvinhu zvakawanda ndinongonyarara ndingoti zvinhu zvinongowanika mumarriages and then I brushed it off vataura naCatherine yauya akataura kuti tondibhadharai kuti H Metro isakubuditsei so that I dropped those charges because you were threatening kuti munogona kundiuraya vakamubhadhara mari vakamubhadhara Catherine yauya akabva anyarara nyaya ikabva yapera ndikati pamwe ngoriwo muedzo wevarume nekuti varume vanoita sei vanonyenga hakuna murume asinganyengi handitika hakuna murume asingaite sei asinganyenge vangati it's okay izvi zvapfuura izvi tasiyana nazvo vatagara paye tagara mukugara kwataita kuya abva katanga kutofamba ndikabva ndazvara mwana wangu first born yedu handitika ndazvara mwana wangu uya mwana wangu apo tamuva I think mwananga kuma 3 months 4 months if I'm not mistaken handitika so tamuva mwana kuma 3-4 months paipaya ndofunga ndakatanga kuita mari ndatanga kuita mari ndikabva ndatanga kutenga mota the first car that I bought ndofunga pane live yenye ndakamboya ndichitaura kuti ndine Benz chichi handitika pandikatoziva pa live page pamukedza dzanga dzatopo because I bought a Benz E320 that was the first car that I bought silver then I also bought a Benz E320 blue kuti tite mota dzakafanana but dziri same type dzese handiti so ndatenga mota idzodzo vangati asisi tinomboenda kumusha kwana mama because ivo vane kumusha kugoromonzi ninango isisi kuti hatina kumusha vangati sisi tenga mota dzakadzikira patinozoda kuti tiende kumusha kwenda mota dzakaita sei kwenda mota dzakakwirira handitika so vatatenga Harrier yeblack ma 240 G ayaya ndo Harrier yatakaita sei yatakatenga iyoyo so tatenga mota iyoyo Harrier ndoda kuexplaina panyaya dzemota because vane issue yavakatsanangura paissue dzemota vachiti mota dzakaparadzwa nemanjuzu ndosaka ndiri kuexplaina paissue isi simere so tatenga mota idzodzo takazotenga futi kamwe kaBenz kadiki vakatenga truck vakatenga truck zvinonzi chizvima 3 ton here zvaizva ndichazive vakatenga iroro vakatenga another truck rimwe zihombe 10 ton truck handitika
tatenga tentarekerera ane mafiriji mukati ayaya akabva avapo vakatengera mama vangu mota inofamba namama vangu. I'm the one who bought a BMW because vakanga vaine Honda Fit. Vakati mama ndako kuchinjira imota vandavatengera BMW Honda Fit. Anditi ndavatengera BMW Honda Fit. Vakati hatingatenge kuside 1. Anditi hatingasende kuside 1. Ndokumbira comment section mumbomira kutaura zvekuti urombwa kuti mari maidzwana kupi. Comment section and guys, admin, please can you please control comment section? Admin, can you please control comment section? Comment section, please. Kana vakuramba chiyera ingwesa ikumachu. Don't block them. Machino rwadza. You see, you can't comment. Don't comment negatively. Munhu muri kudistract munhu. But I think don't look at the comments like what I'm doing. Usati sama comments chingota ranya yako ignore chiro pass. All right. Because vana vangataura kuti mari maidzona kuti tinotoshanga tinotoitawo mabusiness anditi hapana paunenge wakagara usingaite chii usingaite mabusiness. Anditi here dai uda kutora mubvuto wahost. Ini guys hapana paungazive masource of income angu yese kuita business rakati anditi that's my privacy anditi so tatenga mota yamama vandati hatingatenge kuside 1 rega utitenge mota kuside kwana Tizvara anditi tikabva tatengawo mota kuside kwaTizvara matwin cab maB anonzi maB 20 something ayaya since vari kumusha at least vanodiwa mota yakakwirira anditi bva tavatengerawo mota kumusha ikoko tikatoenda nayo kumusha mapictures atoripo mavideo aripo zvese ana mama vakatonofara tikatoenda ikoko vakatopembera vakatofara vakati muroora asati amboona muroora akadai mukati memusha mundo mwatifadza muroora vakatofara zvisingatomboite tatobva kuya tadzoka. This is when all the problems started. Dunamis munhu anohura ende kuhura kwake haahure zvekuti anonorara overnight ari kugirlfriend. Munhu aihura zvekuti by 7:30 or 7 o'clock anenge atomumumba zvekuti kana usingatooni kana kuziva unogona kutadza kuziva kuti pane zviri kuita sei pane zviri kuitika. Saka zvakaitika ipapo manje ndakaita 3 times ndichirota vaine girlfriend vachindirambira ndikati imimi munoziva kuti nii ndinorota imimi muri kundirambira but ndaita 3 times ndichikurotai handingamborote hope dzakadai ende why makabva machinja password yepafoni penyu handitika because inini ndakanga ndaisa password kufoni kwangu ngati since muri kutora numbers evanhu vekubatsira muchinovanyenga ndakuisa password pafoni pangu pamusingazive to protect those people kana muchizononyenga izwa kanonyenga kusite handitika so ivo vakabva vaisa password pafoni pavo ndisingazive kuti kuisa kwavaisa password munhu atotanga chipfambi handiti so vatotanga chipfambi chavo paipaya bva ndaita 3 times ndichivarota ndichivaudza imi mune girlfriend abva vandirambira. So one day ndakabva ndarota password yepafoni pavo kubva ndapepuka dziri past 1 AM usiku. Saka pandakapepuka vakati password yandarota iyi ndakuona kuti ndeyekunyepa here vangati rega ndimuke since vakarara rega ndiende kupi rega ndiende kufoni kwavo because foni yangu inge yakudzimwa yorariswa pachaja ndikabva ndaenda kudining bva ndaita on phone ndaita on phone yaiya ndikabva ndaisa password yandanga ndarota yaiya saka ndaisa password yayi ikabva yaita ndikabva ndangononanga pachati yandanga nezita randanga ndarota kupi ndarota kuhope. I will not mention the surname yemusikana uyu but star yake anonzi Kezia handiti so ndaenda pachati yaKezia uyauya ndobva ndanoona zvese everything bva ndatotora mascreenshots handitika ndatora mascreenshot bva ndarestarta phone yaya to delete everything in the phone handitika ndikabva ndadeleta everything in the phone ndadeleta everything in the phone abva ndaenda abva ndanovamutsa ndikati anonzi Kezia ndiani zvikanzi wazviona kupi ndikati anditongokaisa password yako ndairota ndikanoiisa enge ndatoti handikumutse ndatirega ndinoiisa wakarara kuti ndikuprove kuti hope dzangu dzandanga ndichirota ndedzechokwadi anonzi Kezia ndiani handitika ndatotora mascreenshots ese emufoni handitika bva vatanga kupopota yewe hope dzako unongogara uchindirota uchingondironda zvandinenge ndichiita ndikati no hakusi kuti wakandirota usingazive zvandinoita ende wakandirora usingazive zvandinoita ndakatokuudza kuti inini kana uchiroranya neni chitogara kuti waziva kuti no matter what you may do tinotozvirota enge tinotozvioneswa ukati hauna kana problem nazvo you are clean. Saka izvi zvazvipi zvandiri kuona mukati mefoni imomo saka netsanga nenyaya yaKezia iyeye handitika ndatangetsanga nenyaya yaKezia bva ndaudza anatete vekusaidi kwake ndaudza anatete vekusaidi kwake anatete vaivaya vamwe tete I will not mention your name handitika tete vaivaya vakabva vanditi ndipe zita rake ndavapa zita rake kandipe nhamba yake vandavapa nhamba and she was shocked to see that number iri mukati mefoni mavo zvikanzi I know this person ka she's my friend ko vakazoungana kupi zvekuti vadanane kana kuti vahure vese zvavari kuita izvi ndikati inini tete handiti sei handizive and she had to confront Kezia
handitika vanokonfronta Kezia uya Kezia aita achitaura natete mamessages anenge ataura natete oforwardira kuchikomba chake mamessages ataura natete oforwardira kuchikupi oforwardira kuchikomba chake then chikomba chatumidzirwa mamessages ayaya chobva chaenda hard kune hanzvadzi manje yotanga kunoshaudha tete iwewe sei uri kutuka girlfriend yangu manje kutomutuka kwamuri kuita ikoko ndakutomuda manje ndakutomuda inge ndakutoda wobva vaenda futi kugirlfriend yauya wobva wataura kuti mange ndakutokuda nekukutuka kwavaita sei nekukumutuka kwavaita ikoko handitika nekumutuka kwawaita ikoko vatanga paipaya vabva vatanga kutochiriridza zvisingatoiti vatanga kutochiridza nemunhu yauya achimbondisendera mamessage ndichimupindura kuita sei paye achitaura kuti murume wenyu anotokutaurai kuti muri chembere inini am 3 years older than my husband handitika and patakaroorana zvinhu zvavaitoziva kuti inini am 3 years older. How old are you? I turned 42 this year. 42. So he was turning 39. He was turning 38. Okay. If I'm not mistaken, 38, 39, 44, he's turning 38, I turned 42, so I'm 4 years older than him. Saka vakanga vakunoshandisa izvozvo kumagirlfriends vakuti akandinyebera kuti muhombe kwandiri ndakatozozviziva taakutaura tese ichembere haageze anonhuhwa ropa sisimeri makanditarisa ndiri munhu asingagezi kana vanhu vanondiziva live nditori mukadzi akatonaka usisimeri kubva kustructure kubva kugeza zvese handitombori mukadzi anoshoreka inini handitika saka magirlfriend I would send me mamessages hanzi amugeze munonhuhwa ropa munorova murume munoabhuza murume inini ndinoabhuza murume ndinorova murume kana ndichimabhuza kwaari kukunyengai sei aifanira kutohwara rakapasa chitotyo kuti mai vekumba uko vakandibata vanotondirova vakatondita kunge ameno ndinotenda pane atopupura kuti ndinoiziva nyaya Kezia yapupura mucomment section saka ndifunga mafriends ake saka inini vandatonga kutoti vanenge vachitaura ngati varume ndondefunga ndakamuudza ndikati Kezia unofanira kuziva hakuna murume anofa akataura chakanaka pamusoro pemukadzi wake kana achikuda and you should be mindful pamusoro pemurume anokunyenga achitaura mukadzi wake munhu kana achikuda handitika kana kuri kuti ini ndine problem mumba munhu anofanira kuita girlfriend one zvinozikana kuti aizoenda nekupi ane maproblems mumba saka aita permanent girlfriends handitika kwete kuti munhu anoita magirlfriends more than 16 17 kana iye achita neproblem mumba ndikati you know what Kezia you are just a woman like me handitika ndikati the funny part of it mubvunze munhu wako zvese izvi ndakatozvirota zvese hapana chinoitika kwandiri ndisingachizive chinogona kuitika but ndinenge ndatozvirota ndatozvioneswa handiti and I remember I told Kezia kana ida kutozobuda public ndakamuudza ndikati you know what you are trying to get pregnant for him but izvezvi kubva izvezvi you are not going to see your period and then nhumbu yamuri kutraya kuita nhumbu haisi kuzobata and then anhasi akazondisendera message achitaura kuti muri muroyi mimi handina kuzomboenda kumaperiod ndikati ndakakuudza wani kuti as long if you want to play in my territory pano chinhu chinotoitika kwauri akabva amisa period yake zvachose vakatouya vachita hasha vachipupuma furo uri muroyi iwewe wakagadzira girlfriend kuti asaende kumaperiods ndikati muroyi ndiani iwewe unobreka mavows emuchato watakaita uchibuda mukati memarriage uchibuda unogona kuzokwadzisa nevamwe vanhu vanenge vasina mhosva uriwo uri kubuda kwavari uchienda kunovanyepera ende uchinditaura the most painful part is unonditaura kumagirlfriends ako uchingoenda uchingoti ayewa ini ndikudiwa zvokuti tifare ndine mukadzi kumba don't disturb my wife's peace usataure naye respect he kana ndaakumba usataure naye usandisendere message usandifonere varume vanogona kuhura vamwe asi vanotohura zvine respect zvekuti hazvimbofe zvakazikanwa nemukadzi wekumba kuti mukadzi ari kuhura ndikati ndozvavaifanira kuita kuti not kuti ubva waita public this other time vabva vadedzwa namai vavo kumba kwavo kuwadzana uko handiti vadedzwa na mama amwene vangu handitika vachinovagarisa pasi vati nhaitafadzwa uda kumboita zvakaita sei iwewe zvekuti unotanga ukati iwe wakasenga nefirst wife tikazvigamuchira ukatiunzira mukadzi uyu panapa ukati ndiye mukadzi wawakuda kugara naye tikamugamuchira mukati memusha ko wakunodangana neshamwari yehanzvadzi yako kuti zviite sei akapindura mai vake rafu ndofunga makaona akataura kuti ndida kukumbira ruregero specifically kuhama dzangu amai nababa vangu nehanzvadzi dzangu because pavakatanga issue dzechihure you was at loggerheads with everyone because the family supported me haisi family inoda zvinhu zvisina basa they come from a humble background saka vanhu vanga vakutoshamisika nezvinhu zvanga zvichitoitika mukati meupenyu vakataura kuti as long usina kusiya zvauri kuita isusu my angel ndo vatakuziva pano kana usina kusiya chihure chauri kuita isi hatidi kukuona pano because hatidi kuita sei hatidi kunyadziswa
namai vacho vakasiya vapindura rafu mai vacho handitsika vakabva vabva vanga vasasabatike mama vatoita zvokutofona kuti mwana wangu ndakamutadzirei kumutsura kwandakamuita ndokunobva kwete kuti aregedze kuonana neni here ndokuti aregedze here kuti auye kuzondiona nyange dai ndakamutsura ndaisamutsura zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakaipa ngada kutomuvakawo izvezvi amumereji yekutanga yakapera izvezvi akunetsana nemi handiti vakati zvapera izvozvo vakatanga kufamba paye hanya yaKezia ikabva yanetsa vakazotanga kunetsana naKezia vamuvhara mari vakavhara Kezia $3,000 handizive kuti madhiuzi avo vaivharana sei kana kuti vaiita sei handitika inini kuti ndizoziva kuti vanhu ava vaburana vavharana mari Kezia, because I'm a public figure, I think pamwe kana akandikontakta avanyebedzera kune imwe nhamba yandisingazivi nda kubatsirwa here ndikabva ndamupa adresi ndokuziva kwakaita adresi yepanapa. That's my assumption. I don't say ndo zvakaitika. That's my assumption. Ndakazoona masamoni achiuya pagedhi. Masamoni auya pagedhi ari kusuwa tafadzwa, kanzi tafadzwa Macmillion chena. Ari kunomusuwa kunzi you are wanted by the lawyers une mari yaKezia yawakamutorera yawakamuvhara $3,000. Maria ya masamoni auya vatanga kukumbira ruregerero apa remember ndiye mukadzi anga chimbondichemedza uyu vatanga kukumbira ndokumbira ndiregerere amene andapindwa nei ndokumbira ndibatsirewo panyaya iyi nekuti ndizvozondisvitsa pasi riripo zvinozondisvika pasi riripo ndikati you know what isusu ngatingoende kumalawyers acho sinfa tisiye kumaofisi avo. Imagine kuperekedza murume kuskandal yake yemari dzake regirlfriend yake yanga ichimbokuonesa moto ichikushungurudza mukati memarriage. Handitika baki ndakangosimuka ndikabva ndaenda kumalawyers kuya taenda kumalawyers kuya vakasvika bva ndataura navo vabva vati we are giving him 7 days to pay back that money. Handitika and by that time he did not have that money. Ndikati no handikambobhadhare 3,000 ninika kuti ndibhadhare mari yegirlfriend hakuna zvakadaro. 7 days dzapfuura mari haina kubhadharwa achimbonyengetedza ngichiramba paipaya vakabva vakatozoya masamoni kwauya sheriff wekucivil court. He came pamba futi zvakare auya nemasamons yayo zvikanzi we are summoning your husband ari kufanira kuti auye kucourt. Ndokumbira undiperekedze andikamboende kukoti ndega and that case had threatened him kuti kukoti kwauri kuenda ikoko ndiri kuunza H-Metro. Handitika ndiri kuunza H-Metro ikoko and I was like why does he want, and she sent the messages to me ndikati why do you want to send H-Metro kukoti. Handitika urikuda zvikanzi yeye ndinozviti bolt kati imi notobatsira vanhu saka ndakunyadzisa ndikati inini ndinganyarera nechihure chemurume ndingi tinofanira kunyarera kana murume ahura kana kuti murume ndiye anofanira kutonyara nechihure chake. So unoda kuti inini ndinyare pakuti chii kuti waunza H-Metro kuti izondinyadzisa zvikanzi yeye panozobuda topic yekuti zvoni Bolt Carter's husband because zita rengi ndori rinozivikanwa. Ndikati you know what zvaunenge wafunga kuita it's okay, I'm tired with this person, ndatoneta nemi muri kutonditsisa zvandisingatode ndakutongomira because murume wangu. Handitika but I was not even supposed to get involved in these matters. Handitika saka nawafunga kuunza H-Metro yacho ikoko, but one thing chandinokuudza inini handinyare nechihure chemurume because handisiringi ndakahura iye ndiye anofanira kunyara nechihure chake kwete kuti kutonyadzisa inini. Handiti zveshuwa dhere koti rakasvika zvikanzi ndikaende ndega ndinokumbirawo handizokwanise kumira. Tikabva taenda kukoti kuya magistrate akati budai panze because panga paine lawyer iye haana kuuya zvikanzi panga paine lawyer rake zvikanzi budai panze muite sei mutaurirane. Handitika tabuda panze kataura nelawyer zvikanzi zvamuri kutaura zvekuti mapayments epemonth $300 imimi chinyoresa izita renyu kuti you are the one who is going to pay that money because murume wenyu takamupa time frame yekubhadhara mari akatadza kuibhadhara. Ndikanyoresa zita rangu sisimeri paissue yegirlfriend ndikataura kuti I'm going to pay $300 per month for 10 months kusvika 3,000 yapera because haina kuiswa ma-interest mari iyoyo. Do you know sisimeli I paid for 6 months mari iyoyo ndichibhadhara mari yegirlfriends aimbohura nemurume wangu. Muri kunzwa ndikabhadhara for 6 months $1,800 ndichibhadhara ma-300 every month. Handitika ndasvika pa 60 month mari yasvika pa 1,800 vakabva vagadzirisana vakabva vadzokerana then she dropped my charges mari yasara ne4 months dzokupera kureva kuti inini ndindakaitwa rema panyaya dzese idzi ndini ndakatoitwa rema ndikuchaya kuti ndiseke because zvinhu zvinondibata zvakanyanyisa. Handitika ndini ndakaitwa ndikabhadhara $1,800 mari yapa 6 months vakabva vataurirana vavadzokerana vakutanga kutondishotesa paipai and I was like no it's okay hazvina kana problem simba mukaka mari inokuita sei ndinongoshanda imwe. Handitika zvapfuura zvezve ndingochingoti ndibaba vevana vako. Handiti unochingoti ndibaba vevana vako. Handiti then zvazvatopfuura zvezviya tapfuura paipaya Kezia aifunga kuti ndiye ega aifunga kuti ndiye ega
vakabva vatotanga nevamwe remember pane mota Makuseni ainotakurwa nebhenzi yesilver Makuseni onosiwa kubasa ongoti ndiri kudzoka manje pange njira ndakuita utobuda ngomuperekedza lunch hour kobva kwanotorwa futi imwe mota bhenzi yeblue oendeserwa lunch zuva rodoka kotorwa Harrier oendeserwa. Sister yangu akambonditi takaita neRange Rover. Sister yangu akanditi Mai Sharon ndiri kugara ndichiona Range Rover yenyu paKwame Mall. Mukuru chicha vanenge vachimboita paKwame Mall because iye anoshanda musaluni ende iri kudhuze nekuKwame Mall. Ndikati paKwame Mall tikanzi vade mambo vatreka because it seems vane girlfriends ine shop papi paKwame Mall kana kuti anoshanda mushop yemumwe munhu paKwame Mall. Saka dai mambo vatreka ndikati you know what kana pane zvandifanira kuziva ndichazongozviziva handina kumbozviita nyaya vanangoti amini abvafona futi Mai Sharon murume wenyu ndikumuona paKwame Mall inge nevanhu vemusaluni vari kugara vachimuona ipapo zvikanzi one other time ndakatopfuura but vanga paine munhu wechikadzi wangu akagara imomo handifunga kuti munhu wekubatsira because dai ari munhu wekubatsira vakabva kuti vakatovhara mahwindo zvokuti ndisaite sei ndisaende ipapo zvotoratidza kuti havasitoku ndisvike pamota ipapo murume ane munhu ari paKwame Mall vangati it's okay hasimbori problem apa ina ndichitoziva zvangu kuti ndiye munhu upi ndiye munhu iveye bo ndanda kutoziva nepabasa pangoita sei anoshanda paKwame Mall pacho ipapo tapfuura ipapo vavatanga nevamwe vakawanda vavaita another incident ndabhadhara mari dzakezi yandapedza apa vaita incident. This incident again I knew it through a dream. Takatorara paipaya because vakanga vakuti ndakuita zvekutengesa mota zveCastle ndozvo vakanga vakuita ndakuita zvekutengesa mota zvekutengesa mota handitika. So one day ndakatorara because mamovements avo ndaisanzwisisa kuti chii chiri kumboitika. One day ndakarara pauya munhu wechirume mudream mangu but akasvikomira pasaidhi pangu mubhedha. Asvikomira pasaidhi pangu mubhedha zvikanzi muri kuziva here kuti murume wenyu ane ropa rangu mumaoko make. Saka mudream imomo vangati ropa mumaoko ake zvikanzi murume wenyu akakuudza here kuti akandidhuma nemota kwaGazalands muhope umusisimeli ndiri kurota zvinoita kunge African movie ndichizvitaura ka but dai vari munhu wekuti vanogona kupupura chokwadi pamberi paMwari vaizvitaura zvinhu izvi handitika. Ndikabva zvikanzi zvoni mubvunzei murume wenyu akandidhuma muka zvandakapfeka zvinezvi ndo zvandakadhumwa nazvo anga akapfeka trouser reblack nesheti yewhite zvikanzi ndo zvinhu zvandanga ndakapfeka pandakadhumwa nemurume wenyu mumuke mumubvunze. Abva ndapepuka ndina kumirira kuti kuedze because ndakashokwa nedream iyoyo ndikazvibvunza kati is it true vangati but inini handiri kutopedze kunyepa ndakavamutsa muri kunzwa ndavamutsa paipai ndikati baba Angel makadhuma munhu akafa vakavhunduka zvikanzi wazviona kupi ndikati baba Angel makadhuma munhu akafa taurai chokwadi hapana nidze kuti muswere muchitenderera hapana nidze kuti mundirambire munoziva kuti hope dzangu inini hadzinyepe ende dzinotaura chokwadi. Ndopo wakabva uti sori zvako ndakadhuma munhu eye akafa ndadhuma munhu yauya ndakatoenda ndikanoripa kuhama dzake ndikaripitswa mombe 6 ndikatengesa mota yemumwe munhu ndikati tafadzwa une shuwa yekuti ungadhume munhu agofa ugoenda kunhamo 3 days rufu rugoita ugosvika pakunoripiswa mombe uri wega ugotadza kuudza kana eni hama yako ugotadza kana kuudza ingini mukadzi waunorara naye pasaidhi ndikati iwewe unogona kundiuraya ukandifushira ukandichema parufu rwangu hama dzangu dzikakunzwira tsitsi kuti uri kundichema kuti mukadzi afa but uchiziva kuti ndiye wandiuraya haungambeti zvinhu zvakadaro zveshuwa ndakafonyera natete ndikavaudza issue iyoyo nemaitikira zvanga zvaita vakatobvunzwa kumba kwave ikoko vakataura kuti he ndakazviita ndaingofunga kuti nyaya dzinongopera dzakadaro dzongovharika dzakadaro. Tapedza izvozvo mota yavakanotengesa kuti vaende kunoripa kwanga kwafiwa uku vakatengesa mota yemunhu nanhasi mai vavo vanochema mota yavo vanonzi Mai Gundani muri kundinzwa vanochema mota yavo mai ivavo wai ndiri kuti vanochema mai vakabva vatanga kunetswa vakutanga kupreswa. I took $5,000 sisimeli ndikabva because mai vakazonditsvaga vanditsvaga ndikabva ndatora $5,000 yandakanga ndinayo ndikati mama muri munhu mukuru zvekuti muuye muchichema muchiita sei hazviite mimwe zvinhu zvinogona kuitwa nevarume pazvinogona kuzoparira vana vatakazvara tese mangwana. Saka for the sake of these kids inini ndakukutengerai mota ende mota iyoyo ndini ndiri kuya kuzokupai handitika. Ndikabva ndatenga mota handitika ende kana vachida kupupura mai vanogona kuzvipupura ndikabva ndatenga mota $5,000 cash. Mota iyoyo ndakatoti kadhira auye nayo pamba ndikabva ndasaina agreement of sale ndikabva ndavapa mota iyoyo handizive kuti mishonga kana kuti chii kana kuti vakanovharwa sei vakabva vadzokera futi kunavo zvikanzi mota yamatengerwa haisiri yamanga makandipa ndipei mota iyoyo ndikutengeserei nditsvage mota yenyu chaiyo yamakandipa handitika vavharwa
futi mota yandakavatengera vandavataura kuti mari yangu 1.8 5,000 US dzangu ndaudza hama dzangu kana ndikanzi ndafa ndachidzi nhasi mari yangu ndiri kuida mari iyoyo because imari yangu ndiri kuida handitika vakabva vavharwa futi mota iyaiya nanhasi vakavharwa mota iyoyo ikarova vakambotanga vachiuya vakichema ndikati mama inini ndakakupai mota chamakanga makudzokera nerweseri makadii kudzoka kwandiri makandiudza kuti mwanangu baba ava vakunditi zvoni vakuda kutora futi mota iyoyo vanditsvagire imwe mota ndikati ndakakuudzai kuti murume uyu ka anoita zveutsotsi musina kumboita sei musina kumbovapa mota iyoyo nanhasi mota yakarova muri kunzwa sisimeri zvazvangopera zvakadaro handitika ndabhadhara futi 5,000 on top of 1,800 handitika ndapedza izvozvo tagara along the lines handitika vatanga ndikuita zvemacastle ndiri kuzodai ndadai vabva vambomira kana ndakumbomira zvemacastle ndakuda ngotanga chechi kwamutare handitika ndikati it's okay ndotanga kuiswa mutare vagadzira maposta vagadzira maflyer vaita sei avo hutu vaenda kwamutare vaenda kwamutare ikoko she started communicating nemwe musikana girlfriend yavo aishanda pamukuru yepa electro sales yepana Harare vabva vamuudza vakati inini ndakugara kwamutare vachomutumira location ndakugara kwamutare zvandakugara kwamutare ngini mukadzi ndamutaura kuti ndakunotanga chechi kupi kwamutare saka ndiyo way yandakuda kuti ndibve nayo kumarriage yangu saka iwewe ndikuda kuti ndizokuroora musikana uya kanoda kushotesa kuti zita rangu ndinonzi Bolt Cutter handitika uyo akabva anditira mascreenshot ese akaitirwa zvikanzi mother akabva anditi Bolt Cutter vangati makadii munhu wekutanga akarongotanga conversation haumuziye ini kanchipindura kuti ndiwanzoti greetings vangati greetings zvikanzi makadii vangati ndiri pangu makadiiwo zvikanzi makasiyiwa kane murume ndikati murume upi because inini ndakandisingazive kuti ndasiyiwa baba vabva vakiita kunotanga chechi kupi kwamutare ndozvandaiziva izvozvo handitika zvikanzi abhanditira mascreenshot zvikanzi murume wenyu anga achitokutaurei kwandiri akiti ndakakusiyai hamugeze munonhuwa ropa muri chembere saka ndida mwana ndike ndiva ndokuti waingonyengwa munhu angatori mhombe yega ndikeziya she's turning 38 also this year but vamwe vese vainyengwa kutanga chiti vanga twidiki tuma 20 something years handitika tuma 20 something years zvikanzi murume wenyu akuti akutogara kwamutare makasiyiwa mozviti Bolt Cutter pakuti chii makatosiyiwa nemurume ndikati you know what varume ndozvavanoita ndikati une same age nemwana wangu because the first born yangu she's 24 iwo nemakore mangani zvikanzi 21 ndikati my daughter ndikatoti you are my daughter enge ndotokunzwira tsitsi ungadangana nababa vane age yakadai so uri kutambisirwa nguva ende varume vangoita sei vanonyepa hamunongozivawo zvinoita magirlfriends anenge akuda kutokushotesa anenge akuda kutokushotesa pai ndikati it's okay kana manzi makunoroorwa makunogara kunonzi kuchi kwamutare aiwa titambire mumusha mainini munozongotizivisawo zuva rekuita sei rekuroorwa touyawo kumhembero tozvika sei tozokupemberai takukugamuchirai mukati memusha ndozvandakamuudza musikana uya handitika ndapedza kudaro vangati murume uyu anondijairira mhani usho saka panga paine vamwe vanga varipo vakadzi 16 so what I did vari kwamutare ikoko ndakacreate a group and I did not use my number yandinoshandisa public line ndakangotora imwe phone vangatingovhura line nyowani ndikabva ndavhura whatsapp abva ndacreate whatsapp group remagirlfriends esari 17 abva ndavaisa pawhatsapp group paheading abva ndanyora kuti mabeach atafadzwa ndo heading yandakaisa abva ndavaisa vese muwhatsapp group handitika ndavaisa vese muwhatsapp group vangati neniwo ndiri hure ratafadzwa nangoti tizivane handiti saka vanyanya vakabva vatanga kushamisika uya utanga kunyora kuti ngaindinyepera wani kuti mukadzi wake chakati ndini ndega ruda kundiroora uya ari kunyorawo mugrupu ingaindinyepera wani kuti mukadzi wake chakati ari kuda kundiroora uya ari kunyorawo chakati aiwa vanhu vakadhumana musoro imomo ndiri kumateresi zvangu basa rangu ndaita sei ndapedza paipaya ndaona kuti vanhu vakudhumana musoro ndikati aiwa well done my angel mapedza basa vandaexita mugrupu vandadirita group ndichipedza kudirita group vese vachachaya kumukomana vakutanga kunetsana nemukomana nechikomba chavo manjuko vatanga kunetsana nechikomba chavo aiwa akabhebha moto akauya ari chavhiri risisimeli abva afonera munin'ina wangu nababa munini pane zvaitika uko ndikuda kuti ndiuye but handikwanise kunofesa my angel ndakadai ndinogona kuvakanganisa ndinogona kuvauraya ndinogona kuvarova chichiyi tafonerwa nemunin'ina wangu namainini kava kufona munin'ina wangu nemurume wake tiri kusvika ipapo pamukwiri vati pane nyaya dziriko ko chii chaitika ndaisiri nokuti ndinongotaura bo zvimwe ndezvinonge zvisiri necessary kuita sei kutaura nechingoti hondo dzangu ndinodzipedza ndega
ko chichaitika munambotiudza ndikati asini vakufonerai naisina kukuudzai ndo vada kuti muzive nyaya pavachasvika ndo pandichazokuudzai nyaya dziri kupi dziri paground zveshuwa vakauya vakabva vasvika paye tatsaura nyaya paye apa ndaane nhumbu yemwana wechi2 anditi zvikanzi munogoshungurudza mukadzi izvo mukadzi akazvitakura magirlfriends esaya woraiti togona kusa kutongesa nyaya dzemubedroom kana vine maissues ami nawo kana mine zvamuri kutadzirwa namaiguru ko kuzoita magirlfriends ese 17 bamukuru ndeeyi tinodzidzei kubva kwamuri ende muchengiti muri vanhu vamwari saka picture yamuri kutirakidza yamuri kutidzidzisa ndeyeyi chirudzii chamuri kuita ichi dei manga mine girlfriend kuti kugarawo dare regirlfriend 1 zvitombori nani he manipulates the situation kusaidi kwavo vakatanga kutaura zvavanoda paye vai vakatozobuda vakaita sei vakaenda vabuda vaenda vavasara vachagara paipaya vakatombeta nezi vakatovamboudza ngati I don't want to see you in bedroom chitomborara mudining mwedzi wese achirara mudining ndikati bosi ndine hasha dzisiri kutombeta ndiri kuzoita ngozi because of a man I don't want that ndakazviudza kuti muupenyu hwangu handife ndakapinda mujeri nenyaya yemurume handidi ngozi handidi anything zvapera paipaya zvapera izvozvo tatanga kumuvha vachiita chihure chavo zvimwe ndanga kungoigniwa ndichisiyana nazvo zvimwe zvaingondivinga ndega zvimwe ndichirota ndakapedza ndakuti ndikarota handichatobvunze ndaingoti ndikatozoti ndatora ngazoti aiwa ndizvo zvitoripo ngoma ndiyo no problem handina basa nazvo handitika tafamba paipeya he started to become abusive munhu wechirume akatanga kuhura anoda kuvharidzira weakness yake yechihure nekurova vakatanga kundirova sisimeli apa ndakanga ndatora vana vavo from the first wife ndakanga ndakugara nevana vavo the first born ari muform 3 mumwe wacho she's in grade 6 this year ndairohwa pamberi pevana kungobata kuti ndakavabvunza zvegirlfriend ndairohwa kunge ndichafa muri kunzwa ndairohwa kunge ndichafa nemurume one other time pane pavakazohura ndingati kuhura because mwana yeye she's very innocent a 19-year-old girl she was my house helper a maid mumba mangu vakanonyenga musikana webasa 19-year-old mazuva ayo vakutaura kuti mazuva kundatsiga handisi kumbobuda-buda handisi kubuda-buda ndikati kutsiga kwenyu uku kwakanaka izvo kutsiga kwavari kutaura vakuhurira mumba nemusikana webasa should text musikana webasa remember fonga ndichabata should text musikana webasa vari pasaidi pangu pamubhedha ivo vari pasaidi pangu mubhedha musikana ari muspe vachitexta so rimwe zuva ndatobva kuofisi ndandopinda mumba ndapinda mumba vana ava ndanga ndane connection navo ebhondi ranga risingaite saka ndichipinda mumba ndakapinda vapinda mutoilet saka vapinda mutoilet mwana wamusikana abva achiti mama oifoni yakavhurwa tarisai chati ishi nemwana wavo kwete wandakaita navo mwana wavo from the first wife ndopa akabva anditarisa paipaya saka nyise munhu aimhanya sekuti munhu anga ari mutoilet ndakangoita screenshot yenhamba yemusikana webasa ndikabva ndanoita screenshot yemamessages ese abva ndaita zvandanga ndichabva ndapedza ndanga ndichiita vangazoti izvezvi ndafree let me dial number yemusikana uya ndione kuti ndiani ndimubvunze kuti ndiani pandiri kunodhaila nhamba sisimeli iri kubuda yakanzi anti rumbi home ndikati asi kunyepa vandadhaila futi kechi2 nhamba yakasevhwa mufoni ndakadhaila nhamba 5 times sisimeli ndichifunga kuti pamwe ndiri kurota kana kuti pamwe ndaakupenga 5 times ndichidhaila nhamba ndakasweta ndikadikitira kunge munhu achafenta ndakagara pasi kundwa majoni anga tikuguka kudai so tikati musikana webasa wemumba 19-year-old pana baba vese ava hazviziri izvo mani vandapinda mumba ivo ndofunga vakanyumwa bva vabuda panze bva vabata vana maoko vabuda panze bva vasvika mumba ndikati kumbi uri kuhura nababa vepamba panapa semwana mudiki wanga ine fear imagine she's a 19-year-old girl abva apfugama pasi zvikanzi mama ndinokumbira uregerero baba ndo vakanditi ndidangane navo vakanditi ndisakuudzei and this person mamaid angu ndobhadhara 200 US ndembhadhara 200 US mama baba vakanditi pamusori pemari yangu vachanga vachindipa $100 vakanditi musazoudze mama kuti ndo zvandiri kuita izvozvo ndikati how come unodangana nemusikana webasa uchinditaura mamessages ese munoshokwa vachiudza musikana webasa apa tine mwana mudiki handiti kajunior kadiki kedu ende vakabva vamutumidza zita ravo mwana iyeye I hope hazoiti kunge baba vachiudza musikana webasa kuti usapote uchibereka mwana ndikati ungaudze musikana webasa kuti aiutrite mwana wako mudiki kuti usapote uchibereka mwana saka mwana iye akachema ndisipo anofanira kuberekwa nani chirudzi chauri kuita ichocho mwana iye akachema ndikati you know what ina handikwanise kukuruva because hazvisi mandiri ende handidi kuita ngozi kuti ndizoswera ndakutenderera maH metro kunzi Bolt kati akauraya mwana wevanhu because of a man. I don't want this drama. Ndikati you know what, handisi kukupa pay yako but chinhu chandiri kukupa because wakabva kumusha ndiri kukupa $10 etransport ende ndiri kufonera mama vako because ndanga ndine nhamba yamama vake handiti
ndanga ndine namba yachi ndanga ndine namba yamama vake vandampa $10 yetransport ndikati buda uende ndingatokuitira utsinye because utoriwo mwana mudiki pamwe kangovhebhetedzi kuona baba ava because ndo maitiro avo vandampa $10 yetransport vandafonera mama vacho vandavataurira kuti muchazoona mwana aita sei asvika kumusha kuno kukwaitika zvakati mama ivavo vakachema zvisingaite pafoni vakati ndouya here kuzokukumbira ruregerero mwanangu ndikati aiwa it's okay mama zvinowanika vana hapana chavanenge vachiita sei chavanenge vachiziva zvikabva zvatopera zvakadaro akabva aenda vai aenda paipaya ha ndazotanga kupopota neshungu ndikati shuwa ungaite zvinhu zvakadaro iwewe nemusikana webasa. Do you know what he said, this is Mary? Zvikanzi zvine basa rekuti musikana webasa izita rebasa naiwe atongoriwo mukadziwo saka zvine basa izvo zvatongoriwo mukadzi ndikati pane kuti ukumbire ruregerero wotondiudza kuti musikana webasa mukadziwo haundi degraded to that extent ko unonyenga musikana webasa ko pandinomuti ndipe mvura yekumwa kana mvura yacho yakasvipirwa mate ko ndikapiwa chikafu chine poison slow poison yekuti ndife because anenge akuda kuti agarika kuti aite misisi ko ndikapiwa chikafu chine poison vakatanga kundirova pamberi pevana muri kunzwa mwana wavo ndaigara nevana vavo mwana wavo from the first wife akamisidzana navo mwana wavo akakunya zvibhakera akati dhodhi ndinokurovai mwana wavo muri kunzwa akati dhedhi ndinokurovai maane time muchirova mama pamberi pedu muchivashungurira kuita zvisina basa imimi mama vanotida ava avaite kunge step mother mukati meupenyu hwedu dhedhi ava mama vanotida zvisingaite vakamuvhundutsira vakati ndinokurova ibva panapa vakati aiwa nhasi kana muchiponda ndipondei but zvinhu zvamaita izvi tanyarara nguva yareba hakuna zvinhu zvakadaro kubatwa nemwana wako and he was form 2 by then is now form 3 wobatwa nemwana wawakazvara muri kunzwa vandati zvapera vane madhezi vanga kuenda kukwekwe kunobatsira vanhu vachienda kukwekwe ikoko vane munhu vakanobatsira vaenda kunobatsira munhu yauya akanobatsirwa naye but ndine ishu imwe ndanga ndakambomubatsira ari kuDubai saka nhamba yake mufoni yange yakasevhwa iri nhamba yekuDubai ndisina kusevha nhamba yemuZimbabwe saka vanobatsirwa kuno kanga ine maishu bhosi andikamubatsira pekutanga atoita sapane ishu yange da kutobatsirwa pakanzwawo kuti vari kuya kukwekwe chiwenti vachinobatsirwa ikoko vaenda kunobatsirwa zvakabatsirwa ikoko vanoti vakazovhetana sei kuti vadanane vatanga kudanana this other day because inini chakaita kuti ndiseparate ndifunga vakabata futi ishu vane ishu yavakajamba pavakabvunzwa kuti ko imimi sei manga makubatsira zviri separate muri vanhu vamwari pamwe chete muchibatsira zviri separate chakaita kuti tizoseparate napakubatsira vanhu sisimeri inhau yekuti Dunamis ainyenga vanhu vekubatsira saka inini I didn't want to be involved in those dramas, in those issues. Saka ndakabva ndatovaudza ndikati imimi chibatsira imega inini ndobatsirwa ndakaita sei ndakazvimirira kana maita madrama enyu maita zvamunenge maita ikoko hameno zvenyu zvinenge zvisina zita rangu kuti vanozivanga nemurume wavo vanga vachibatsira vari vese ndikazonyengwa pamwe vatumwa nemukadzi wavo I don't want. That's the first issue. Another second issue, kana maindiziva pandakambouya paplatform penyu I was a prophetess handitika saka inini ndakuti ndibate ipapo ndopachapinda issue yemanjuzu yavaitaura inini ndiri munhu wekuti ndakazotena kubva kuprophetess kunoita zvinhu zvechivanhu. And this is not a secret, it's something that is public kufamily yangu. Ndakamboda kuzviita secret, but pane ma-issues akaitika mumuri medu. Paitika ma-issues akaitika mumuri medu, vanhu vakatanga kufamba. Kufamba kwavakanoita mukati memusha vakaudzwa kunzi endai munobika doro, mugamuchire chivanhu chiri pane mwana wenyu. Tikona paine mwana wenyu anoita zveufundisi, asi ane chivanhu chiri paari. Mudzimu wemumusha unofanira kuti unochengetedza vanhu kubva kuma-accidents ari kuitika. Handitika ndokuzoitwa ana mama vangu vakati tiri vecheki zvakati zvikanzi wangu muri vecheki asi chivanhu hachitizike nekuti nometa munhu akanzi anoprofita but anenge atori nechivanhu chiri paari. Zveshuwa doro rakabikwa kumba kwana mama vangu kunotoni pakaridzwa ngoma pakairidzwa mbira mudzimu ukanotambirwa muri kunzwa ndosaka ndaakuita zvechivanhu ende zvavanotoziva ivo zvisiri zvesecret or anything zvavanotoziva ivo. Handitika ndikati inini ndakuita zvechivanhu tu iwewe unonyenga vanhu vekubatsira saka inini handikwanisi kuti ndibatange newe pakubatsira handidi kuzokanganisirwa matare angu uchinyenga vanhu patinenge tiita sei tichibatsira. That's why tanga takubatsira tiri 2 saka panga paine 2 offices. The first office iri kufront mandikagara munomu it's my office, then the second office iri kuback ndo office yavanga vakuita sei yavanga vakushandisa iyoyo. That's why takanobuda kuti uyu akubatsira kwake uyu akubatsira kwake. Saka paitika incident yemukadzi iyeye vapfimbana vabatsirana kwekwe ikoko. She came this other day auya anosvika paipai inini ndiri munhu anowanzokurumidza kurara kazhinji 8 o'clock ndinoenda torara kana to 9 ndo time dzangu dzekutorara inini upenyu hwangu hwese handisi munhu anotogarira TV or anything and handisi munhu ari outgoing zvakanyanyisa saka ndakabva ndakakurumidza kurara
because ndanga kurarama life yaiya nenyaya zvaiitika zvese ndakapinda mudepression ndofunga ndakutumira matablets andinomwa chisimeri depression ndakurarama life yekuti ndikapedza basa rangu 4:30 5 o'clock ndomwa tablet redepression kuti ndiwane hope ndizorodze pfungwa dzangu because ndakatanga kuita problem yekuti tsinga yangu yepanapa iyi yaitanga kurwadza kuti nge yakuda kuputika saka ndakazoenda kwadoctor vandapiwa mapirits depression because ndiri munhu wekuti I went through a lot but ndichisuppressa ndisina ndinenge ndichiudza naye zviri zvinhu zvokuti handina kwekuti I can go and vent because unenge ine fear yekuti people are going to judge me so I cannot go out and vent zviri mukati memwoyo wangu saka ndakatanga kuita problem yetsinga iri yepanapa ishi handiti vangatopiwa mavha ndaprescribirwa madepression pills andakutumirai ndofunga munavo nepicture yacho vangatanga kutomwa depression sanangoti 5 o'clock dzikachaya ndomwa matablets angu ndopinda mubedroom ndoita sei ndonorara pavanongosvika iyona handisati that encounter navo yekuti tinoita head on saka vaingosvika vogara mudining munhu wekutanga asina care yekuti sei wakarara because ukamwa madepression nyangode munhu akakuzunungutsa aumuke and aumuke ntonge munhu akafa ndokozopepuka makuseni kana ndikamwa matablets iyayo handiti ndatanga kumwa depression tablets vangati saka ndikumwa matablets ayaya depression munhu yauya auya kuoffice yekuseri ndiri kupepuka dzai dziri kuma 10:30 to 11 if I'm not mistaken pandiri kupepuka kuhope ndikuona munhu haamo mubedroom ndikati baba vasi vachiri vakagara kudining apa ndabuda vakati ndiende kudining ndikunopinda kudining munhu hako ndikati asi vaenda kuoffice this time but vasimboende kuoffice usiku unoyu ko chii chiri kuitika ndikabva ndati rega ndiregedze kupfeka boots because ndakadongorera pahwindo vangona paine kombi yewhite yanga yakapakwa panzi paine kombi yewhite ndikati mota yapinda nguva yandina kunzwa imbwa kuita sei kuhukura because pane imbwa andakunzwa imbwa dzichihukura abva ndabuda handiti ndabuda pepa ndichinyamba ngati handikupfeka mapusha abva ndabuda ndichinyawaira ndiri kunosvika pasi vandasvika ndichingovhura dhoo ravo remuoffice ndikuona vakagara nemukadzi 2:11 sandikangosvika ndikabva ndati ndimi ani kune mukadzi zvikanzi makadi zvenyu ndevangati ndimi ani muri kutsvage panapa this time zvikanzi naivo munhu wangu wekubatsira uri kude chii munomu inge wakati tinobatsira zviri separate imagine pamberi pemunhu iyeye wakati tinobatsira zviri separate saka utsvage chi ndikati nhai sister ndikati hamene kuti muri mukoma here kana kuti muri munin'ina here handizivi kuti muhombe mimi neni ndiani munouya kuzobatsirwa nemunhu wechirume izvezvi kuma 2:11 dzeusiku ko kana mukanzi marepwa munozoripota kunani murimi mafambira munhu this time kati this is 2:11 ndatarisa watch yangu sandadzika this is 2:11 munhu yakuzobatsira tidambudziko ripi rakunetsai madi kutaura kuti munhu wamwari zvamuri kundibatsira izvezvi 2:11 ndibatsireiwo ndaita agent problem but mukadzi wenyu ngaange aripo parutivi zvikanzi ndiri kutoshokwa I didn't even know kuti you are there or he has got a wife because vanga vachitotaura kuti tiri paseparation ndakaroora chembere ndoya vanoshandisa kumagirlfriends iyoyo ndakaroora chembere haageze anonhuhwa but ndiri kutoshamisika nezvamurika nezvinotaurwa nemurume wenyu it's quite different saka ndakutoshamisika kuti zviri kufamba sei zvikanzi anyway zvikanzi munhu wamwari I'm very disappointed in you zvikanzi and the voice remukadzi wenyu she seems kuti munhu uyu she has been through a lot ndo zvakataurwa nemukadzi iyeye it seems kuti mukadzi uyu she has been through a lot and she seems kuti munhu atori nebitterness yaari kusuppressa mukati memwoyo wavo zvikanzi vange ndakukurova vakati muri kuti ndakukurova inga ndimi maiti munorohwa nemukadzi wani mukadzi akati zvikanzi kana garai musabude zvikanzi no I'm very learned I'm a very professional person and ndatoona zvakawanda pamuri zvangatodzidza nezvangatoona zvakawanda pamuri saka let me go out mukadzi uya akabva akabva aenda saka mukadzi uya hanzi voice renyu rakaramba richiringa mumind mangu ndikati no mani mukadzi uyu voice rake ndinoriziva ndikati hanzi vangati ndevika ndiende pasocial media vangane kusecha ndikati voice rinenge rabolt cutter vabva vanotora nhamba yangu vakunotora nhamba yangu vari kuna nhamba yakasevha mupi mufoni and she called me next day racho my then husband my ex-husband vakangomuka vari nice zvikanzi nhamba yamai vaivaya vakauya nezuro tora nhamba iwise mufoni mako ugare waibloka nhamba iyoyo vakagaragara 5 minutes vouya wabloka here nhamba yamai vaivaya because vanoda kuzotaura zvekunyepa kwauri wabloka here nhamba yamai vaivaya ndikati saka ndakabva ndaita interest kuti why vari kundipa nhamba yemunhu uyu kuti ndigare ndaibloka what is he hiding ndikabva ndati no handisi kuzobloka nhamba dzemunhu uyu ndakagara muoffice mangu ndagara muoffice zvikamanika ndinasi sei wakagara muoffice kusvika kuma-26 ndikati pane zvandiri kuita sei pane zvandiri kumboita zvikanzi it's okay mukadzi uye akabva afona I locked my door rangu remuoffice abva afona svisimeli abva atanga kudurura zvese zvikanzi ndakazobatanidza ndikanzwa voice ndikati ndibolt cutter uyu akandipa mavoice notes mascreenshot zvikanzi murume wenyu akandinyenga
kuya kwandakaita paye konga kuti ndanga yazobatsirwa tiri vanhu tanga takutofambidzana and he invited me vachinge tindei I'm lonely uya kunoku ndokutoyabusa kana ndanga ndatongoyo muHarare ndanga ndakatobhuka pahotel nandisori paCresta ndikati I'm coming for a short time vakaita sei ndobva ndadzokera bose vakatomba kundouyere pahotel ipapo saka zvotondishamisa vaida kuti vaizobuda kuti vari kuenda kupi time idzodzo handiti kandi bhozi masikati acho vanga vatomboya pahotel pandanga ndiri ndikati ho zvikanzi murume wenyu anozuwa murume wenyu anokutaurai mother munofanira kuchenjera murume wenyu is very dangerous. He can do anything kuti akudonhedzei. He can do anything kuti akusvibise zita renyu. Ndikati it's okay. Thank you so much pakundiudza. Ndikati iye angakita ari kukudai zvikanzi angachoti tsvagirei venue ndazotanga chechi kukwekwe zvikanzi ndachomuudza murume wenyu kuti haufoka tsika mukwekwe zvachose and from there hauna zombonobatsira vanhu kupi kukwekwe. Bva vauya vakachaja mukadzi yakabva dzokera kwavari vavaudza zvikanzi ngochimuudzire chii kuti ndakamboura nevasikana vebasa chakati ndikati ho iwewe ndiwe unoda kunonditaura kune vanhu inini ndinisingafaniri kukutaura ndikati zvinhu zvingani zvawandisanganisa nazvo ndikati inyaya ngani dzandinonzwa pasocial media dzekuti ndinokubvunza kuti nyaya iyi yaitika tiri 2 sei ndakuzonzwa nyaya iyi yabuda pasocial media because handina munhu wepasocial media wandienda kunoudza zvinhu zvaitika tiri kuCape Town sisimeli vari kuita live sei vachitaura kuti Bolt Carter ndikati ndaipopokedzana nasisimeli pasocial media ndichinetsana navo ndichitaura kuti sisimeli vanzwa sei nyaya yaitika kuCape Town tiri 2 muhotel zvokuti ndakupwanyira fomu ndabata meseji yaKezia ndabata meseji yaAmanda ndabata meseji yaani sisimeli vaudzwa nani meseji iyoyo zvinhu zvakaitika tiri 2 murumu pasina a third person whatever information yandiri kunzwa pasocial media it means kuti ndiwe uri kubuda uchinotaura because hakuna zvinhu zvakadaro one other time yavakamborongedza vakabuda rentera imwe girlfriend yavakazenge vakamitisa yakazvika kuti tisvike pabreakup yatakaita ndakazonzwa nyaya iyoyo yakutaurwa naTatelicious akutondiitira live varivo zvakare vakaendesa information imomo kuti endai munoita live yekuti Bolt Carter hari yake haichashande asiwa nemurume information yari kubuda kupi because inini hapana munhu wandamboudza kuti waita sei wabuda panapa handitika vakadzoka vakati ngatidzigadzirisane tidzoke kana inge ndadzoka kumba toenda paFacebook live tirikuita live tiprove vanhu tadzokera ndisangite benzi usandite stupid handiti usatombodita ako benzi ndikatoramba kuita live iyoyo handitika vakazogara 1 week hamati vakanetsana chiikoko vakabva vadzoka kumba vabazoitika this incident iyo yakaitika paita incident yamai ava ndikabva ndarowa ndikati you know what ndifunga ndakabuda mumba usiku kuma past 10 vanga vatoloka madho ndakapwanya dho zvikanza ubude pano vatora foni yangu ndikafamba netsoka makizi emota zvanga zviri mumba ndakafamba netsoka kuenda kupolice paCentral ndikabva ndanosvika paCentral paipa yabva ndanotaura bva vanditi endai kucivil court munoita protection order kuti zvikazoitika futi next time paine protection order handitika vanotosungwa vanovharirwa 6 months but as long paine protection order if he breaches that protection order vanopinda mupi vanopinda mukati mejeri handiti vangati it's okay mangwana vandamuka vandaenda kucivil court because vanga vari munhu wekufunga kuti inini handife ndakaenda kumakoti because ndinenge tizita rangu inini handife ndakabuda ndichitaura chakati because ndinenge ndada kuprotecta zita zvesho ndakaenda kucivil court for protection order vakasvika vakataura zvese kuti munhu yauya ndatomudepression munhu anondi abuse emotionally munhu anotaura mashoko anorwadza munhu anonditaura kumagirlfriends ake munhu anondirova pamberi pevana saka hazvinake kuti vana vazondonga vachikura ndichirohwa pamberi pavo jere vauya mapurisa akatouya kuzovasevha masamons vabva vatouya vasevhwa masamoni vaivaibo ndakatova kuti varipo uyaya bva vatouya bva vasevha masamons vakanzi ngavauye kukoti kwakuya vana kuuya vakatumira mhanye rimwe loya ravo rakabhadhara vabhadhara loya riyariya ndiye akabva auya kukoti auya kukoti akuya kukoti haana chakambotaura akangoti granti yezvaari kuda vandapiwa protection order yangu ndapiwa protection order yangu vandadzoka kumba vandavapo kopi yavo because ndapiwa 3 copies vinosara ikoko ravo nerangu vandavati kopi yenyu iyi yeprotection order mogara navo kubva nhasi musambofambe muchitaura zita rangu wega ndekunani musaende kwakati zvapera zvakadaro pari kuzopinda nyaya yekuti vaudze vanhu zvemanjuzu nekurombeswa inini remember 4 years dzese ndanga ndisesabatsire nevanhu ava kana kuri kuti pane zvavakabata kana pane zvavakaita ndakatozozvibatanidzawo nemaincidents akaitika sisimeri mama vavo nyakubereka vakamboita time yekuti vakarwara zvekurasika njere chakatinetsa pakarwara mai vavo
ende time iyoyo ndakasasabatsire navo ivo vaibatsira vari kwavo ini ndaibatsira ndiri kwangu ndega nekuda kwe2 mareasons andakupai ayi handiti ndichizviitira zvangu ivo vachizviitira zvavo. Saka chakatinetsa madays akarwara mai vavo kwavaifamba kwese mai vavo vachirwara nepfungwa vainobatwa ivo kunzi ndo vane zvavakaita sei pane kwavakaenda vakanoromba. Saka ingine I was like ndekupi kwavangadai vakaenda kunoromba. Saka rimwe day mukufamba kwavaita ngana cheche wati handitika vakabva afonera hanzvadzi yangu anonditeedzera yunzi Victor vakati Tsano mama vangu vari kurwara hapana kwamunozivawo here kunoitwa zvekubatsirwa chimboendeona mama because tatenderera nzvimbo dzakawanda zvekutaurwa zvacho ikoko asi tomborina kana sense. Hanzvadzi yangu akati Tsano ini handizive but pane kwandakambonzwawo kuti pane vamwe sekuru vari paEastleigh vanoita zvekubatsira madii mambotraya muende ikoko zvikanzi andipei address zvikanzi amire ndikubvunzire nemunhu wandinoshanda naye aiti akamboita kupi akamboenda ikoko zveshuwa hanzvadzi yangu abva vatsvagira phone number avatsvagira phone number akabva avapa phone number dzedziya avapa phone number dzedza vafonera sekuru vaivaya vakabva vapiwa address yepa Wesley apo vapiwa number yepa Wesley vakabva vaenda kuya vachinobuda vakidzoka kumba vakadzoka vachipupuma ndikati ko chii mafamba zvakanaka here kwamanga mainga namama zvikanzi anopenga sekuru vava vanotopenga ndikati chichaitika zvikanzi tichingopinda imomo kana pamwe aona Range Rover ndikati asi pamasvika vabuda panze here sekuru vacho zvikanzi ayewa havana kumbopa Wesley not Eastleigh ndikati vabuda panze here kuti vaone kuti vanga inemoka zvikanzi ayewa havana mbobuda pamwe vanenge vaudzwa nevakomana vavo kuti ndinifamba neRange Rover ndikati saka zveRange Rover nezvamanga mafambira mamo zviri kubatana papa zviri pane nyaya yako zvikanzi zvanzi tichingopinda imomo tabva tanzi izvoni muri kutsvaga muroyi muri kufamba naye munhu wamuri kufamba naye uyu ndiye akaromba ndiye ari kupengesa mama hanzi vangatoita hasha ndikati munonyepa hapanga chamunoona vakatobuda muyama ndikati ko ivo vanogokubata kuti wakaromba uri kupengesa mai vako chii chavanga vamboona ko madi magara kamabvunzisisa kuti zviri kufamba sei makazviona kupi zvikanzi ana ndatone hasha ngatozobuda imomo ndikabva ndatoenda ndikati hapana chakaita sei chakaipa. Saka mukugara kwatakaita ikoko kuti ndizobatanidza nyaya dzavaitaura inini nemafungiro angu semunhu anoona panyama because ndakazopiwa malinki elive yakaitika ndofunga kubva musi watasiyana Sismeli 25 February it's 5 months hamuna kana day ramakamboona pasocial media kuti Bolt Cutter hasisiri naDunamis. Patakazosiyana vanga vamitisa musikana anonzi Nometa handiti anonzi Nometa iyeye kana nesenemi yake amfree kutaura Nometa Rudo Mupfudza ndiye wakamitisa vamitisa Nometa anodedzwa kunzi Nono anoshanda paGulf vamitisa Nometa iyeye munhu ndakaita 3 times ndichirota. First time ndakamurota zvese nezvaari ari pakati pedu takarara pamubhedha ndikavamutsa ndikati imi ndiri kurota mukadzi akarara pamubhedha achitaura kuti tiri pabarika mukadzi wenyu zvikanzi kunyepa kuna zvakadaro iwe hope dzako dzinongorota unongoramba uchingondironda kuhope dzako ndikati it's okay but ndikazvirota ka3 it means chokwadi ndanyarara. Second time ndarota the same person again anditika ndarota the same person again ava ndabvunza vakabva varamba. Third time ndakarota pamubhedha patakarara pachinja kuita muchenje. Saka in that dream ndakazvibvunza ndikati ko pamubhedha paita muchenje sei chandinoziva muchenje unoita paguva kana kuti unotedza muti. Saka ndiri muhope imomo ndakafukunyura pamubhedha paipai. Saka ndafukunyura pamubhedha pakabva pabuda mwana mucheche mukomana akafa. Saka ndiri kuhope bva ngati ko baba Angel makaita mwana akafa mukasandiudza. Vandapepuka vandavamutsa ndikati baba Angel ndiudzei chokwadi zvikanzi chii ndikati makaita mwana imimi akafa mune munhu wamakamitisa akaita mwana zvikanzi mwana uchari kupi kana aripo achazongobudaka ko mwana anovigika here mwana ambofa akaita sei mwana ambofa akavigika mwana anongobuda. Ndikati ina ndiro chopedze kunyepa ndichazvinzwa chete zveshuwa hatina kumboita nguva. Pane munhu wandakabatsira akauya kudare kwangu ndichimubatsira musikana uyu akaita mwana akamuzvara muna January 2024 mwana iyeye akararama 2 days akabva afa. Mwana iyeye afa paipaya akanga kurenterwa kamuflati ende paakarenterwa muflati ndine nhumbu yaJunior vakatengesa Benz yangu imwe E320 vatengesa Benz ava vandinyebera kuti mumbozi matengesere avaita mota vaingobuda nemota voita kunge vari kuenda somewhere votodzoka vasina mota apa vatotora bhuku remota mumba ndo matengesere vakatanga kuita mota handiti tikatengesa maBenz chichii kusvika tazosara nemota 1 yatanga tinaro Range Rover yandakazoti ngaitengeswe mota iyoyo handiti. Saka vakanotengesa Benz imwe yanga ndinayo ndine nhumbu yemwana yaJunior
vatengesa mota iyoyo vakabva vaenda kunorentera musikana yeflat mutown nemari yemota yavanga vatengesa. Do you know kuti Sisimeli ndakabuda muhospital pamaavenues ndichifonera munhu time yekubuda ndadischargwa kudhara apa ndaitwa operation yemwana ndadischargwa kudhara uyai muzonditora mota haipo ko mota yaenda kupi hapana akumbira ko shamwari yenyu inogokumbira mota yangu sei mugotadza kundiudza ende mimi munogokumbirwa mota mosara musina mota sei zvakamboitika kupi izvozvo zvamuri kuita izvozvo zvikanzi aikumbira ndari kuidzosa mangefoneka isi kubatika ndikati tsvagai plan muye kuzonditora hamenya munhu vakanokumbira kombi Sisimeli vakauya nekombi muri kunzwa ndikakwidza gumbo rangu kupinda mukombi Sisimeli munhu anga ine mota Benz ndikakwidza gumbo rangu ndine operation yemwana ndichinopinda mukombi Sisimeli ndikapinda mukombi ndapinda ndagara mukombi momo ndikabvunza kuti mota yangu iri kupi zvikanzi pana haikumbira vachindinyepera muri kunzwa ndikadzoka kumba ndauya ndapinda mumba. Do you know kuti he packed his bags ndine ronda remwana operation in a 5 days vakanogara kugirlfriend ndikasara ndichipepwa nemusikana webasa nenzwadza. Admin vakapfeka Sisimeli diaries, please dzikamai know what to write. Please kana mukanyora comment isai my initials enyu kumberi because after this life people will go through vanofunga kuti Sisimeli ndio wanga vachitaipa anditika ini ndisiri muri kutaipa saka pamuri kunyora macomments enyu can you please put your initials kumberi futi admin. Please stay neutral. Don't write in my comments and offside. Please, I beg. You are the admin. Stay neutral. Can you continue? Sisimeli, ndakatakurwa nekombi. Ndakasara ndichipepwa ropa ironda reoperation nemusikana webasa anonzwadza. Nanhasi musikana iyeye andoshanda muofisi mangu because akatozobva nenyaya yekuti anga aroorwa. Ndiye anoziva zvinhu zvaitika mumba mangu. Musikana iyeye muri kunzwa vakarongedza vakanyepa vakati ndiri kuenda kunoita zvemining kumasvingo vachinogara negirlfriends. Ndofunga ndiwo mazuva akaitwa live naTetelicious. I never responded because I was going through a lot muri kunzwa ende ndofunga makaona mazuva yayo ndakabva ndabuda mumaplatforms ese Sisimeli ndikati I'm going to stick to my page rakanzi Bolt Cutter the Lioness handisisina kupage kwandichaenda ndofunga ndaenda kuSly Media ndaenda kuZimbo ndaenda kupi kumaplatforms akasiyana siyana but ndakati nezviri kuitika izvi I can't go on social media ende vanhu avazive zviri kuitika mulife mangu people are going to attack me ende nezvandiri ndine mwana mucheche hazvizonditiri zvakanaka ndinogona kumwa mishonga yemakonzo ndikafa apa ndagara ndikutonga matablets edepression mukazviona Sisimeli ndanga ndasilent mumasocial media platforms ese because I didn't want my attacks ekuti ndikaisa post vanhu vouya vondiataka apa inini ndine zvandiri kutosangana nazvo mukati memarriage mangu saka ndakangozvitaura ndikati no let me remove myself mumasocial media platforms ese ndingozviraramira life yangu iri private ndongodhila nepage rangu ndofunga page rangu racho pa 20k ndo platform yandanga ndakungowanika chete iyoyo ndisasaende maplatforms because I couldn't take it zvinhu zvaindiremera Sisimeli zvandaisangana nazvo handiti mba ndazvibuditsa vakabva vamitisa munhu akazondiudza munhu wandakabatsira Sisimeli zvikanzi mama ndinorwadziwa nenhau yekuti makandibatsira zvinhu zvangu zvikaita pamwe dai makandibatsira zvikaseka ndaiti pamwe ndine grudge nemi but zvinhu zvakaimba pamba pandinolodya landlord weipapo hama yake murume wenyu anotodedzwa kunzi tafadzwa haadedzwa kunzi vamuchena my baby is turning 3 years manje is turning 3 years musi wa23 June nhumbi iyoyo ndakatadza kuitakura ndakazvara premature 8 months nenyaya yestress ndakatomuzvara ari 8 months ndikatoitwa agent operation because mvura yakangotanga kubuda kuma3 am ndakarara nekuda kwestress nekuda kwepressure and ndatoudza gaina kuti I don't think kuti I'll pull through this pregnancy. I feel kuti iri kundiremera nezvandiri kusangana ndanga ndakatoudza gaina saka ndakazotanga kutongoputika shupa iri pa8 months mbanganoitwa C-section ndikabawa mainjections ekuti mwana akwanise kuzofema mapapu ake abuda because kazhinji ma8 months avawanzorarama saka mukadzi uyo ndiye akazondiudza akati mama zviri kundirwadza because murume wenyu anotouya pamba ipapo pandinolodya palendodzi wangu negirlfriend yake endina handizive munhu uyu akatomitiswa ndiye akandiudza zvese zita rake and everything akamitiswa akatoita mwana yeye but mwana yeye akafa after 2 days mupi muhospital and nanhasi mukuona mavoices ndakataura ndikati ndakavaudza ndakazvirota 3 times vakandirambira ndakavaudza 3 times vachindirambira zvinhu izvozvo anditika zvikanzana ndikuudzei zvibve mupi zvibve mukati memwoyo wangu. He went to that lady, he started to threaten her kuti I'm going to kill you
urida kuparadza marriage yangu iwewe wanga uchiudzire chii mukadzi wangu ndizvo zvakaitika ndida kukuuraya ndikati how can you threaten someone ada kuparadza marriage yako iwewe ndiwe urikuda kutoparadza marriage yako because ndiwe uri kubuda uchinonyenga ndikamabvunza ndikuti mushonga rudziwa wina chii chiri kuitika pauri izemo rudzii rekuti unenge uchingonyenga vanhu uchiita sei chii chiri kumboitika pauri problem yako imbori papi saka inge pfungwa dzangu ndakafunga kuti pamwe sezvo vakuita zvinhu zvavo vega vachizvibatsira vega pamwe paniko vakaenda vakapiwa mhiko yekunzi rarenye vakadzi muite mari here pamwe chii ndo zvakangouya mupfungwa dzangu because chihure chacho was out of this world sismeli changa chisingaite chihure chacho handiti ndofunga mune mavoice notes andaivatumira andakupai handitika ndichitobvunza kuti mupedze kana vapedza tozobvunza kuzotipira mavoice note but vamwe kuti ini muri kufunga kuti vakaenda vakanopiwa mhiko pamaifunga kuti vakanopiwa mhiko yekuti vaite mari vakamboita mari here tafadzwa uyu tunamisi akamboita mari akutorina kana mari yavakaita hakuna kana mari yavakaita but kwanga kuri kutongofunga kwangu kuti mahuriro ava asi pane zvavari kuzviitira asi pamwe vakanzi vararenye vakadzi ko chii chiri kuitika pandiri uri mukadzi uri mumbasisimeri unongovawo nemubvunzo nekuona zvinhu zviri kuita sei zvinhu zviri kuitika saka hauzozvinzwisa kuti zvinhu zviri kubva kuzviri kuenda kupi dai kuti pamwe vanga vakaromba kunzi vapiwe mari pamwe vangadai vakaitaka mari yacho vaine mabhizinesi avainavo but havatorina anything chavainacho but yange ingori mubvunzo yangu yandaitongobvunzawo nezvinhu zvandiri kuita sei nezvinhu zvandiri kuona because zvanga zvaita sei zvanga zvawandisa chiureke chichiti was out of this world handiti ndati zvapera izvozvo saka pandakavabvunza ishu yemukadzi uyo kuti vakandipindura kuti chii vakanditi kumitisa kune basa rei varume vese vanongomitisa ndina kuuraya munhu ndikati are you serious zvikanzi do you know sisimeli kuti unogona kugara nemunhu mumba ugoita heartbreak uinaye ugohila uinaye ugoita move on mupfungwa kwete kuita move on kweboyfriend no wotoita move on mupfungwa uinaye iwe uchitogara naye mukati memba ndakangotaura ndikati you know what inini I think I'm tired ndamboshingira for the past 6 years what I don't regret in this marriage vana vangu vandakaita newe Angel na Junior that I will never regret pamwe purpose yangu yandakasanganiswa naMwari ndeye kuti ungondipo vana ivavo saka vana ava handiregreti what I regret in my life kusanganiswa kwandakaitwa nemi ndakavaudza ndikati I feel ndisatani akandisanganisa nemi pamwe satani aine chaida kutouraya mukati melife mangu pedai ndanga ndiri munhu asina kusimba zvandasangana nazvo zvese nematroli wanenge chitwa pasocial media ndingadai ndisipo pamwe ndingadai ndakamwa mushongo wemakonzo ndikafa but ndinoki ndikatarisa vana vangu vandinavo 4 ndo vanondipa simba rekuti handife ndakafira murume nyangodai zvikanzi zita rangu rasvibiswa nyangodai ndikazi ndasangana nezvakati handimbofe ndakazviuraya for the sake of my kids murume anogona kuita move on oenda but vana vangu havafa vakaita move on I'll forever remain their mother ndizvo ndakavaudza ndikati handisi kuda drama rese rawaimboita kuti pese paunenge wabuda ndinozvinzwa pasocial media ndiwe waenda uchinoudza vanhu this time handisi kuda drama handisi kuda kunzwa even pasocial media kuti tarambana handisi kuda dare richaunganidza vanhu because handichade kugadziriswa pandaisimbodedza dare rehama ndaifunga kuti uchagadziswa ukaita sei ukachinja but this time ndini tichazoudza vanhu kuti ndati baba vemwana rongedzai mubude muende inini handichade zveshuwa vakafunga kuti ndiri kunyeba vakabva varongedza mota pane kamwe kamota kavaishandisa kekuhaya handitika because inini mota ndakanga ndatoisa matreka ndine imwe Lexus yandiri kufamba nayo ndakatenga Discovery last year naJanuary yewhite saka ndanga ndine imwe Lexus yandiri nayo futi imwe Lexus yegrey saka ndakaisa matreka mumota dzangu handiti so pandakaisa treka mumota iyoyo havana kuziva kuti treka iri mumota mangu inorekodha futi nemavoice saka vakabuda this other day vakumbira mota yangu Lexus handitika vakumbira Lexus vachingobuda vandangonoplaya Lexus recorder and I heard my voice notes avaitaura neex wife yavo achitodhimanda mari yevana vakadzokera vakanomitisisa futi first wife yavo vakasiyana navo ane vana matwins handiti muri kuona ndanzwa mavoice note ayaya vachimuti handiti vana vari kuya ikoko weekend here ndichavapa mari I was shocked again ndikati baba havanyadza dzawandisa handichadzikwanisi ndakangovataura ndikati you know what inini handichade just move mungoita sei mungobuda mulife mangu handisi kuda noisy inini ndichatumira madivorce papers because tine muchato ndichanofaila divorce ndotumira madivorce papers ndo zvandakabva ndaita sei ndo zvandakabva ndavaita handitika ndiri kutofunga kuti ndizvo zvega sisimeli inini nadhunamisi hatimbofe takadzokererana mwana wangu inini my first born akundibuditsira mascreenshot emamessage ekuti dhedhi vanga vakandinyenga mwana wangu kunyenga mwana wangu wandakazvara inini muri kunzwa kunyenga and my child can even come muri kunzwa kunyenga mwana
mwana wangu wandakazvara. Ndikati ko wakanyararirei seusina kundiudza. Zvikanzi ndakati hazvingaite kuti ndikuudze, you are going through a lot. Kuti ndizokuudzai futi kuti murume wenyu andinyenga. Ndosaka maindiona pese pandainetsana because zvaindinetsa ndakati kanetsana pese pakanetsana mwana wangu aivanongedzera kuti mama uyu murume uyu is evil and achakudestroyai, anogona kukuurayai because murume uyu zvaanoita behind your back amuzvizive. Aigara achitaura kuti murume uyu is not a benefit in your life. Akatotumwa naSatan vachivaudza direct vatoripo ende vasingambomupindure ende ndakazoziva kuti reason yaito kuti vasamupindure mwana wangu achivashaudha inhawe kuti vaiziva kuti vanga vakamunyenga, saka vaitya kuti akazoita sei achazotaura. Saka pakazoitika issue yenhumbu yeuyu, that's when she came out abva andiudza zvese neproof everything. Vakati vanga vakandinyenga, ndosaka manga musingandione ndisingade kugara kumba. Ndikati saka pese pawaiona mwana wangu ende mangoziva vana vedu ama2K madressing avo, mwana wangu anotodressa zviri sex. Anditi saka pese pawaimuona uchiona magaro ake saka waitorwera mateka. Dei mwana wangu anga benzi ranga riri hure, it means wanga ucharara nyenyika nemwana wangu. Ndizvo zvandiri kutaura. Kati zemu rako rakaita sei unonyenga mwana. Sheroni na Angel vakabuda mudumbu rangu. Saka zvakafanga nekuti unogona kutonyenga Angel mwana wako wandakaita newe because vana vavana vangu veseka. Saka izvozvo ndakabva ndataura kuti ndikati you know what, nyangwe dai ndanga ndichada kukuregerera, I cannot choose a man over my kids, never. There is no way yachazotadzokerana muupenyu over my dead body. Handisisina andichazodzokera newe. Izvi zvawaita izvi wamboita chifambi nevamwe vanhu vese, but not kumwana wangu. Atiite hakuna zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro, not kumwana wangu. Zvimwe zvese ungaite but not pamwana wangu. I cannot choose you over my kids. Vandavataurira ndikati haufe wakasvika pamba panogara, haufe wakasvika pavana vangu, handidi. Kana uda kucommunicate nevana, ndichakupa nhamba yomwe mwana wangu mukomana ari form 2. Unongofona ipapo piwa phone wotaura nevana. I blocked him sisimeli pamaphones angu ese, pa WhatsApp, calls, everything. I blocked him even pa page rineri. I blocked him. Vakatongosiyana nazvo. Ndikati no, vana vacho hatochengeta, haite anything. I just told myself ndakambokudza ava 2-1 handikambotadze kukudza ava 2. Nyangwe ndaimbotumira mameseji, mukadza kutumira mari yevana here, ko vana, ko school fees yemwana, ko chikafu chevana, mwana mapamba chakati. Ndikaona kuti yowe zvekuswera ndichinetsana ndozoda kunge Peter X, rega ndichengete vana vangu. Chero ndikanzi ndadya nesalt, vana vangu vanongodyawo salt iyoyo, but I know kuti Mwari haambofoka ndinyadzisa zvekuti ndinodya nesalt because munhu uyu handisiri ndakaita sei ndakamutadzira. Saka ini ndo decision yandakazoita. Ndikati no, let me let this go. Let me choose my kids over this man. Zvimwe zvese aimboita but kumwana abata pasingaite sei pasingabatwe. Saka inini ndaingofunga kuti nezvese zvakaitika mumarriage yedu iyi, kunyarara kwandanga ndakaita ndisina kuya pasocial media, ndisina kumufumura, ndisina kufukura hapwa, I had respected him zvisingaite sisi Mary because ndanga ndakafukidzira zvakawanda. I was shocked ndakutumirwa malink ekwana Zigo achitaura kuti Bolt Carter is now my ex. Sakasiyana. And aita kunge arikupa testimony because akataura kuti zvemanjuzu izvi vakadzi vemanjuzu kubva musi wandangobva ikoko kusvika izvezvi handina mwe mukadzi wandakamborara naye. Akuda kunobudisa point yekunge inini ndinanga ndakamurombesa. Kana akaromba, kana aine zvaanenge akabata, anenge akazvibata ega because inini ndaisingabatsire naye. Kana aine zvakaita, kana aine anything chaakaita, inini I'm not included. Star rangu ngaribude. Because vanhu vane zvochika kuzobatsirwa kuya kwandiri vachifunga kuti ndinoinitiate vanhu, vachifunga ngoita zvesatanism. Inini handiite satanism. Because akataura point yekuti kubva dhera ndabva ikoko handina mumwe munhu wandakazomborara naye. And to get the shock of my life, nezuro wache vamwe vatori pedyo naye vakutozondipa information yekuti anotogara kwamachipisa nemwe mukadzi. Apa this is bagami, munhu ari kutiza, ari kuda kusevwa. Ende sisimeli pese panoenda masummons out of town na sheriff, I pay $127 yekuti vaende kunosevwa. Saka akaenda akavashaya. Paanodzokera futi sheriff, ndinoenda kunobhadhara futi 127. Sheriff paanodzokera futi kuti aende kunoseva, ndinoramba ndichibhadhara ma127. Iyo vachiudza mutaure kuti handipo, kumba kwavo kwavaibatsirira kumbari uko. Votaura kuti handipo. Anditika. Saka ndakuramba ndichingobhadhara mari yekuti vasevwe masamoni vachinzvenga. Unorambire kudembura muchato. Iwe wabuda mukati melife mangu. Uri kurambire wakabatira pamuchato. Lawyer nezuro akazonditi it's cheaper kuti vauye kuzoseverwa mutown because it's $30. Tovafonera voya kuzoseverwa na sheriff kuma legal offices ema lawyers. Anditi vakafonerwa nezuro. Vafonerwa nezuro na lawyer vakati peti muuye mukadzi wenyu akafaila divorce saka munofanira kusevwa. Zvikanzi ndokupai nhamba dzelawyer wangu, mufonere lawyer rangu.
auye iye mumusevhe. Lawyer akati no, ma-divorce papers asevhwe through your lawyer. Ma-divorce papers anotosevhwa kwamuri direct. Motosaina kuti mareceiver. Imimi ndimi muchatora ma-divorce papers yayo, mochizoenda kuna lawyer renyu. Kana lawyer rakuzouya, rinenge rakutozouya ne-reply. But imimi, mauya kuzoita sei, mauya, murimi matora ma-divorce papers. Zvikanza ndipo, muzondifonera musi wemanje. Ndine zuro. Zvikanza ndipo, muzondifonera musi wemanje. Lawyer akati it's okay, let's wait for the Monday yacho yoyo. Kana manje vakasauya, tokutsvaga ma-ways ekuti vaite sei, vasevhwe ma-papers iyayo. Ndo zvakaitika. Saka inini ndofunga Sisimeli nyaya yekuti ndakasenga naBolt Carter mamusingatoizive. Vanhu pasocial media hapana ngachitozviziva. Dai iwe vasina kutoenda paZigo kunotaura. Saka inini I feel kuti vakafunga kuti silence yangu pa 5 years. Vakangofunga kuti pamwe maybe mukadzi uyu achanditangira kwenda kupi, kwenda pasocial media kunotaura kune vanhu kuti ndakaramba kana Dunamis aizodai. But inini ndakanga ndasira pakuti ndine vana. Saka hapana pandikaenda pasocial media kunofumura munhu uyu. Because tine vana. Anditi vachinawo, and social media doesn't forget. Anditi sananga ndakasira pevana kuti whatever happened ngazvingopera zvakadaro. Vana hapana anofanira kutomboziva kuti takarambana, hapana anofanira kutomboziva kuti takanetsana nei, ngazvingopera zviri under the carpet. Ende panga patori nepeace, and I was healing zvakanaka. Ndakaita move on mupfungwa dzangu. Nezuro Sisimeri ngachumirwa malinki. Ndakaita kunge ndichaputika tsinga apa ndanga ndatombomira ma-depression pills. Ndifunga matoona kuti akatiwanda mupaketi. Ndakanzwa tsinga yangu ine kudembuka. Tsinga yangu yakatanga nezuro. Ndakati ndichikwidza ma-steps kuda kuenda mumba so. Nezuro ndofunga dai ndakafa. Ndakaita kunge ndida kurutsa. Ndikaita kunge mwoyo wangu uri kuda kubuda. Ndikaita kunge ndida kutorutsa mweya wangu. Ndakangopinda mumba. Vangatora Penstop yegreen 1. Vangatora depression tablet 1. Ndikabva ndamwa. Ndikati anti musandimutsire chikafu. That was past 5. Ndikati anti musandimutsire chikafu. Ende pasauye anyone mubedroom mangu vananga vasauye. Handisi kuda light. Ngavasandibatidzire light. Handisi kuda noise. Muite kuti vana vanyarari. Ende musandimutsire chikafu. Ende foni yangu ikaringa. Musandimutse. Ndikabva ndaenda kunorara. Because depression pure inokotsirisa. Nezuro kana palive andifunga kuti ndaikwanisa kupauya. I was not okay zvachose. Ndikabva ndangopinda. Ndikabva ndarara flat. Ndofunga ndakapepuka kuma10. Foni yangu yaitozara pachaja. Andifachitondimutsa. Nditi mama mararisa. Foni yenyu iyi. Saka ndakangovatovatayira zvonongotori mudeep sleep yedepression tablet area. Vandangotiisa papilo. Vakatongogadzika foni yangu papilo. Vakati musabatidzire musabatidzire light. Vangogadzika foni yangu papilo. Ndikabva ndangoisa pasilent. Ndikabva ndatopirara. Ndazopepuka makuseni. Saka ndo patiri kuzosvika patiri nhasi. Right. Tinotenda Bolt Carter ndokutipa side rako of the story. Ngatimboclear mavoice sinos ako tisati tasvikawo pakuti tibvunze zvedu mibvunzo because nyaya yacho yabva yangoita zvayo clear kutaura chokwadi. Patore ngatimbonzwa mavoice sinos aya amaitumirana nemurume wenyu tiwane kuzadzikisa panyaya yezvakataurwa nemurume wenyu. Ndati unblock tingotumira message yekupedzisira. Ndofunga makuseni wanga uchinyeka kuti munhu wakapedzisira kutaura naye kudhara. Wakaitira vanhu vakawanda ma-screenshot kuti ndikukuhurira pagaenjo. Ndakudza ingefunga ndakakudza mavoice note andizo kuti iwe unokunoita zvinhu wakatonyarara waitira ma-screenshot kune girlfriend yako kune huri rako noma uchimutaura kuti ndikukuhurira inini ndikukuhurira baba enjo pamberi paMwari cheko ndakambokuhurira inini zvinongoitawo Mwari handina kumbomubloka zvangada kuti ndichitoziva because wanga uchindinyepera tokapedzera naye kutaura naye kudhara wakatotaura naye nezuro nezvakaitika uchindinyepera tokataura naye kudhara but wanga kutondishambadza kuma-girlfriends achivaitira ma-screenshot kuti hanzi ndiri kukuhurira inini. I think this is the best decision that I have ever made in my life. This is my last voice note to you, my last message to you. Ndokumbirawo kubva izvezvi ngatisatsvagane, usandifonere, usanditumire message, usasvike pano, usanditsvage, usatomboite sei. For now, chimboita life yako wakasununguka. Wainditaura kunyanya noma kuti ndiri kukuhurira inini. Asi zvinhu zvekudhara kaiti ndezve last month. But wandibhejera kuti hanzi ndakaguma kumuona kudhara. Handitika wakaguma kundiona kudhara. Uri kutomubhadharira rent. But rent yapapa waigara wanga usingabhadhari. Uri kutomubhadharira rent. But angel sitabhadhara school fees. Handiti uri neutsinye iwewe. Ndinenge ndichifamba bakone chindishambadza kuvanhu. Vanhu vakawanda wakatotumira ma-screenshot. Vanhu vakawanda wakatotumira ma-message. Uchivanyepera iwewe kuti hanzi zvoni ndikukuhurira. Unenge uchaudza kuti ndiri muhombe kwauri. Pawakandinyenga ndakukudza kuti muhombe kwauri ne3 years. Wakandidira chiyo, wakarambira chiyo ineni. 3 years ndikanzi ndiri chembere inini. Nemoyo usingatomboite chafadzwa we manje andiudza kuti wakamuudza kuti ndikukuhurira achitaura zvese ma-message aya. Ataura. Moyo wako wakaoma. Kana usingade munhu handitika ndosaka waimhanya kuda kubuda because wangaudza vanhu kuti ma-angel vari kuhura uchiudza nema-girlfriend nemahure ndosaka panda kuti makuseka wafunga kugara ndipe foni yako ukaona kazviite ndichabaga zviro zvakawanda mufoni mako imomo
kune hunhu hwembwa hunhu husingaite tafadzwa handidi kukona pano buda mulife mangu zvachose ende zvachose ndikachitobuda nei zvachose muchato ndikunodembura adresi ndinoiziva madivorce papers achauya ikoko zvongopera zvakadaro because hauite unenge taura kumahure iwewe ndosaka waibatikanga nemapost angu andaisa ekuti murume anenge achikutaura ekuti anzi murume anenge achikutaura yeti waitonditaura ndinditumira mameseji iwewe uitumira mameseji kumahure kwako ndakakuhurira inini pa6 years dzandagara newe ndakakuhurira iwewe ndochinhu hwangu chawaifanira kundipupurira nekutaura kune vanhu vako ivavo noti kunondiudzira iwe mahure avo enyu kutanzi ndakakuhurira inini ndakakuhurira kupi zvaunoziva pamberi vangu ndakakuhurira kupi iwe tafadzwa mwoyo wako wakaoma zvisingaite chiita life yako from now uchataura kuti chii manje utanga wakuvaudza kuti chii handisisiri mulife mako ini marriage nezvangu handiri kunyepa ndichade ndakutofunga kuti tidembure muchato uzviitire life yako ndozviitira life yangu. Okay, tinatapadzwa makabloka here nai podcast marriage neya page ye makabloka so akwanise kuedza ndada kuedza imese papa so akwanise kuedza because tapadzwa anoda kukwidzwa ipapa akuno edza ndisipo sisimeli anditombodi kuita that encounter nemunhu iyeye edza ndisipo wotaura zvanda kutaura ega pane pekuti ona dynamics the anger and the pills, my depression pills are kunwa, and sometimes you need to face your fears, your worst fears. And right, what we can do, at this kuti kana tikaona tupakuita bongo so I will drop you. And itafadzwa ndinoda kuti ufone isainamba tafadzwa ngaafone asakwire tafadzwa ngaafone achafona pa phone number cha edwa apa iwe uri pa live chidzo kuti anzi modi edda asipo no you can call in uripo tafadzwa tichikubvunza zvawaitaura nezura zvadzi anditika tinoda kuti mufa isainamba guys anofona tikaona kuti it's escalating now so batamudodedza simeli inini andisuda live na dynamics kana mchimudedza acha indataura side story kana wadona iwewe ndochibvunza ndochidedza dynamics wacho ndoramba chiplay here maaudios kana kuti ndokudodedza play mupedze nyenye kana ndakubvunza anything mobvunza ndodona chitafadzwa hakuna chinorwadza chekuti unongoti tune murume mumba achitonzi murume waningi watonorora mwe mukadzi kusaidi zvandisingatozivi iwe uchitogara nemunhu iye anenge achitozikanwa nerotation rese kunzi mukadzi watafadzwa noma mukadzi watafadzwa inini tinenge titori benzi anenge asina kutokwana ndini saka handidi kuti endi kunyepere ende uri munhu ari rough unopindura zvaunoda unohurira munhu but the extent kuti unongo uchirova nyoro to the extent yekuti sana mimba kana iri preparation manga matotenga ikoko but at the end unondoudza kuti handina kuuraya munhu ndaita ngozi here unorwadza tafadzwa unorwadza zvisingaiti saka ine zvokuti togara ndichitaura kana kuti tinetsane kana kuti zvini tirambe tichigara tese ndakumboda space zvandiri kuda izvezvi space ngatimbosiyanei space chaiyo chaiyo ndiyandiri kuda umborarama life yako handiti une mukadzi wakaroora ukabvisira mari mama toita mimba pamwe anga uchambopora pamwe atobatiri mwezi 2 inini hangu handichazvikwanisi handidi kukunyepera ndiwe wainjuya mumarriage munomu wandirwadzisa kakawanda tafadzwa nenyaya dzevakadzi wandirwadzisa kakawanda nenyaya dzevakadzi mazuva ayo avangoine vakadzi ana amanda ana kezi anani hobhu ananonokuti wanga uine vakadzi hobhu type netype pandakazoita gurupu rewhatsapp pepe vakanga vari 16 vakadzi vanongochihura navo ukasvika pakundibhadharisa mari dzakezia ndaisa usati wanipa mari yangu 1.8 ndikabhadhara kuhuri rako kezia rawaihura futi naro uchindirwadzisa naro mumwoyo mangu mune pain handidi kukunyepera ndine pain mumwoyo mangu 1.8 yangu iyoyo ndikabhadharira huri rako futi ndikuida ndoida what this is what I'm going to do maaudio ako akareba and akawandisa saka zvandichaita Sismeli, ndinokumbirawo for today, for my mental health, mumbomera kwidza tafadzwa, I'm no longer okay. Ndinokumbirawo, kana ndizotidedza tese mutachidedza, but for now, ndinokumbira because life yondichazoiona. Anditika. And he's a narcissist, I know kuti he manipulates things. Anditika. Any other proof you want from now, ndichakupai and the we proof I think as it is right now, we have enough proof and things. Iye akaenda kuplatform kwake akanotaura zvake anditika ndauya paplatform penyu as a woman kuti ndite vent out anditika and I don't want my abuser for now I'm not mentally well I don't want to watch a live yatafadzwa necondition yandinayo izvezvi sisimeli I'm not okay nditoni mwafuti depression pills ndikwanise kurara
because zvatotrigger zvinhu zvakatowanda and I thought kuti ndanga ndakutoita move on but zvinhu zvatoitika zvatotrigger zvinhu zvakawanda. So for today ndingokumbira mungondirespectawo my mental health because ndinokwanisa kuzoita anything and I don't want to do anything because ndine vana sisimeli vandinavo. I've been through a lot and I wanted to vent. And I just want to thank you for this platform. Yamantipa, kuti ndite vent out. Saka ndinokumbirawo for today. Ndinongokumbirawo zvangu. Mungonji reliever. Nezuro ndakapota ndaita zvimwe zvinhu moyo wangu wakapota wabuda. Nezuro I'm tired, Sismeli. I'm tired. Andidi kukunyepera. I've been through a lot. Vanondiziva nemararamiro andanga ndichita ndofunga pane mukadzi anga achitukwa nevanhu comment section anonzi Mai Kim. Vakaita head on na Dunamis. Ndiye akazobuditsa nyaya dzokuti pakatengeswa bhenzi yangu mukadzi akarendeswa mota umu akada kuvarova pagedhi tasiyana vandiona pagedhi ndine mukadzi yesu kanziri kuite chinaye she's my friend sawira vangu vane akaunti yakanzi Mai Kim vacho vakada kuvarova pagedhi apo vachitaura kuti zvoni mimi kanzi handisi my angel vamunoitira zvinhu zvese zvamunovaitira chihure muchivatengesa zvinhu muchiita sei handisi my angel kana musati mambodzwa kuti kune varume vanorwa nevakadzi ini ndinokurovai ndiye munhu akaitaura kuti chikwini chavo chinoita zvemanjuzu masawira angu mashamwari angu saka today ndinokumbirawo Sismeli for my mental health and for my kids and andichatokwanisa kuramba ndichikontinya ndiri panapa ndokumbirawo ndimbonyo we can't even ask you questions for now ndokumbira mumbomira I'm no longer okay I'm no longer okay. I don't want to lie to you. I'm no longer okay because ndaifunga kuti ndahila enge ndaingofunga kuti munhu achangoita move on akanyarara kwaari ikoko ndozva ndaingofunga because I didn't want this drama dzepa social media. I didn't want this. Ndosaka ndanga ndakanyarara ndosaka ndanga ndisina kumbomufumura kana kufukura hapwa because ndaiziva kuti pane vana. I didn't want this what is happening today. Ndanga ndakatotsaura kana kuhama dzangu ndikati I will never go on social media. I will never tell people zvakaitika and hakuna anombovakadziva. To be honest, I want to be honest with you, my sister. You are a sister, right? But I need to be honest with you. For today, I'm just gonna grant you this as a sister. Kuti achende everything told me that pano. But honestly speaking, we are a platform. My sister. We are a platform. But don't bring listen, my sister. Listen, we can edit it here. But we grant you your kumbira nas and musame edit pano. But honestly speaking, on a platform, two parties are brought together because there's an issue of kuromba and then remember and then remember kune vanhu vakawanda vanotaura nyaya dzakasiyana mwana tochema nezvakasiyana siyana zvaitisha makabhuta kabeta masure between pakati pako navo nemurume wako and this will be the best way to clear but zvada kuita I'll just stop this. Listen, I'll just stop this for today andimaona kuti tikurege uhile zvichaitika nezvokuti now initedza kumuudza pano ndomuona aenda kune imwe platform again kwachanopiwa platform kwauchangoiona still that like iri pasocial media. And so on. I know, you never go to any other platform. You never. Okay. You never. Call him. Call him, Sismeli. Call him. No, I'm not going to call him today. I'm just going to let you. And this could us. And this could us. But in story, there's two sides of the story. No, ready what I will bring him. On because important and use by call him. I'll drop. Platform. Now we knew exactly it was going there. And mental health because anongoenda kumunema wana platform ndoko achangoenda ikoko musanyepera kuzungaira guys and then you know that at least panapa vanhu two tina makuru we can control them bese tikaona yapo escalator we drop andisimaona call him. It's okay mfonere muisai namba Dunamis afoni mami nangachifona baba ndandisikudaira ndandisikutodaira zvachose anga kufona right ndokumbira kuti muisai namba. Thank you mwana wamambo regai aita zvekufona asa edwe ngafone apa tafadzwa kona apo do ino the platform two people umwe apa and then we talk so that you clear unoshanda nevanhu iwewe unoshanda nevanhu. It's okay. I understand you. Yes because ukatovharanda dzokuti une wakutovharidzira kuti pane zvichabuda zvausingadi uchidzikana let him come facing unosoja iwe right. Okay. Ndinokura kutobika nhasi tobika ipi baba because hapasi kutofa because kanaka panapa manje bikai nhasi. So guys ndokumbira kuti tafadzwa ndokumbira kuti ufone but let's have a civilized and mature discussion pano and mukatanga kuita zvokuti kukwizana pano
ndinongodhoropa handitika ngatitaure zvakanaka, hapasi kusungirwa munhu pano, hapasi kurova munhu pano, ende tiri kuda kuti kana muchizoenda kunoshanda kwamunoshanda mufambe zvakanaka pasina makunga ari kuparadza. Noti muri kurwisana basa tiri kuita chekuti Dreams ari kuparadza Boldcat by saying makamuromba kuti kudi ari kuparadza, including nevana vakatoka kusira kuchengeti ari kuparadza, andiona. So I don't know. It's okay, sis. Can you please call in number iri papo ngafoni? Face him once and for all. Stand for yourself. Let him come and say what he wants to say. Ukati meno ndienda chimene chansa ndambo kunyara kuti ndivashe. Ndaenda kutokublock. I wanted to block you. No block ukada because some platform pangu I'm allowed to say what I want to say in my platform. Ngokunyara kuti uri munhu wangu zvokudaro. Right. Tapadzwa, can you please call in? Mupe number guys afoni. That's what I want to be. Because it is a good guys, gafone tone. Ndokumbira mufone. Watapadzwa fona takumirirai. Tapadzwa ndokumbira mufone number iri fo number bafone tipedze nazvo. Tibe takupayo zvatiri kunyatsa kufunga nekuona zvakatoitika kubhazi racho kusvikana nhasi. Fona itione tapadzwa fona itione. Fona itione. And this might help you to use Joshua. Chokwadi Joshua. Ndimwe zangu ndotofesa iyi. Hakufesana na project. Mboti sikana. I'm not that kawati. Right? Ngauye tuone, ngafone tapadzwa kazokufona pa WhatsApp. Save number zangu dzofone pa WhatsApp. Save number zangu fone pa WhatsApp. Save number zangu fone pa WhatsApp. Aukwire hako tinongokusave number ufone. Kana kuti ndikudonhedze iuye kufoni iwewe ndikiri podcast. Uye pa phone. Utenda uri kufoni iye akwire. All right. It's okay. Aditi. Right. But bekiwiri zvakunetsa zvepana pachimbobva bekiwiri chimbobva kana zvakunetsa panapa chimbobva mental health yakutaura panapa pane maplatform amhera kuti 300 400 achingoendeko kune mental health futi next platform. I brought my story, let me finish it ndega uinzondudzira tanzi mental health inozokosha paplatform yese muudze kuti adeactivate Facebook account because me yes I can say ndinotedza kusamba platform achingopedza ikuvhurwa pamwe live inotovhurwa pamwe izvozvo uluwidza kuti uya ndikupe platform anenge akatomirira hakuna mental health here ikoko hakuna here. We just have to control my taurigira chaita ari kupi auye uyu wacho kana taona kuti it's going haywire and then to drop. Adona medhemu yake vadoni tavabvisa pano medhemu yake tavabvisa. She's going to be in the comment section katonenge vakanyarara zvavo kana tavari kufoni vasasangani ari kupi. Hatina kupuza kani vana Brenda Manyuma, hatina kupuza, hatisi madofo zvokunyanya kudaro, hatisi madofo zvokunyanya kudaro. Ngauye Tafadzwa wacho akwira apa, hatina kupuza. Tafadzwa ngauye toni, pinda tuuya toni. Ari kupi Tafadzwa wacho timi ede toni. Tafadzwa atorina kana green button, haana green button racho Tafadzwa wacho. Right. Handisi kumuona Tafadzwa wacho pandiri kuona pari kuti AIDS. Pamuri kuti alright mene kuEd podcast. Pamuri pari kuti Ed iye haana green button. Guys, asikadi kuepa live ino ndokumbira kuti ubve wakasununguka ingofamba uende zvako. Handitika chingofamba uende zvako kana usiri zvepano usina huna kudedzwa buda zvako uende. Handitika buda zvako uende zvakanaka naka famba unyatso kurova pasi famba urove pasi. I'm adding you Boldcat tibvunze mubvunzo. Buda urove pasi wakangoenda musatombotore sipo zvokutotora zvinenge zvatsangomedza handitombotarise izvo tikutongoenda mberi uya. Zvazvinonakidza manje chitara sina basa unobva watorova pasi. Hanzi ndipei hashi. Hashi ungochipiwa mucomment section one. Ungochipiwa hashi mucomment section. Hashi idzo dziripo idzo.
Namba dziripo idzo. Ini ndine mubvunzo yandoda kumubvunza zvangu kuti afadzwa 34 chete. Namba yakapinwa apo iyo ngatore namba. Thank you Goram. Namba idzo tuna minzi tifona katida kuti tichi ochibve fona tuone. Fona ikava tuna minzi mfone chinzwe toda kutoti titaure nemudzimai wenyu ipere nyaya inzwa titopa kuvhurira vanhu vataure muono wavo tipe conclusion. Bot kata ndinai kana chida nchambu edha uku ndinai. Namba yakapinwa apo iyo. Namba iyi yakapinwa apo iyo. Asati tombobvunza kana mubvunzo, asati tombobvunza kana mubvunzo, toda kutobvunza mubvunzo. Handimaona, asati tombobvunza kana mubvunzo. Boltcat, I'm adding you. I am trying to add you. I'm sorry about Boltcat. I'm trying to add you. I'm trying to add you. Boltcat, I'm trying to add you. Accept. Hello. Andina kusamachiwa machu waitaura tichi. Matibvise kumachinoiswa kumachu. Ani ndizvo zvakumuri kuumana mbu munoiswa kumachu. Thank you Irene. Munoiswa kumachu. Right. Uyu. Let's hear what he wants to say. Get him mubvunzo. Hello. Yes, tapadzwa uri sei? Ndiri right hangu hanzvadzi. Ndimi takaona nezuro muri pa podcast muchitaura kuita kurudunuka hanzvadzi. Ndofunga pakatadza kunzwikwa kana kuti ndini ndaitaura. Dzine chinhu chandoda kungotaura. Mukundinzwa? Tiri kunzwai. Dzine zvinhu zvandoda kungotaura, handisi kuda kungoadresa zvinhu zvakawanda kana kutaura zvinhu zvakawanda. Chinhu chete ndinofunga maona pandati ndiedhei kuchema nditi vachitaura takasangana nemweshamwari yangu inonzi Mike Moto wacho. Ndofunga vaona Mike Moto vaona macomment section vaienda pese paipostwa page vaienda vachitaura nditi. Ndo patinoda kutangira ipapo, handisinotaura zvakawanda. Okay. Mike ivavo ndofunga kuti vazomhanya. Hello. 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 Mama nyarara boshaitika. Ndofunga network. Saka ndakavaona vari mumotikari na Mike avo vanonzi Mike watu handiti friend yacho. So ndakaendapo. Inini ndakangotanga ndichingoti ndaunomhoresa munhu wangu ndakunotora na Mike. Saka pandakasvika ndo pandakaona kuti ana Mike. Ndo pandakamoti uchina Mike mukutamba na Mike. Zvikanzi ndotamba navo. Ndikati Hello. Hello. Yeah, input nyarara network. Ya ndofunga network. Saka ndakabva ndamuti munhu uyu inyoka achakuruma akukutaimira. Handiti ndichida Mike Mwaiwai. Ndichiudza uyu. Ndikati ngwani wakandinyebera gore rese zvikadzi ndaitotamba navo but ndanga ndakuavoida kuti usazvizive kuti ndotamba navo. Ndikati it's okay but one day munhu uyu akukuruma inyoka and one day ucharegret. Saka zvakabva zvapera. Inini pandoda kuedza kutaura ndepekuti ataimirwa naMike ende haana kuzvinzwisisa kuti atotaimirwa ende Mike ndofunga pandakaita interview naNaziko ndo one vaimhanya vachiposta vachitaura kuti tinofanira kunzwa side raBotcat tinofanira kunzwa side raBotcat. Mukateerera interview yandakaita naNaziko mune mweya usina chimwe chinhu kana kuti against inini munonzwa handina chakaipa
pandakatotaura ndichiti aiwa hatina need yekutaura nezvake because takasiyana, because day before ndiyanga aposta papeji papanzi Dunamis ari kupenga, ndiye akatoposta papeji pake akati haazi murume wangu, takasiyana, baba vangu zvakama havasi kupenga. Saka handizi rini ndakaita the first person kutaura nawe kuti takasiyana. Inini ndaikata munhu, president ainditi kubroadcast makasangana sei, ndikati no, there's no need yekutaura about it. Because handisi kuda kudaira voice ranga richitaura, because I know that voice kuti ndikaridaira handiwini, and I know handiwini, handisi kuda kudaira voice iroro. One sense kuda kudaira voice ranga richitaura, I know kuti haazi riye munhu wandinoziva, handitika. Saka zvese zvanga zvichitaurwa zvimwe, ndosaka ndakaenda, dai makateerera zvandakaenda chinotaura, ndaiedza kutaura zvinhu zvandaitiswa nemweya yemanjozo kana kuti nemweya wakaipa. Enda ndichidestroya kingdom yake, handina kuenda ndichidestroya kuti azodai kana chimwe chinhu chandakataura chiri bad. Kana makateerera zvinhu zvandakataura, handiendi ndichinotaura because one, ndamai vevana vangu, handitaure bad, kwete kuti handina zvokutaura kana kuti ndikatotaura you be shocked mukatozoya side rangu, but handitaure bad because ndine vanawo mangwana vanozonditi baba vakazoti chii kuna mai. Zvaaita nhasi achitaura inini, achaona kuti imhodzi yayo upenyu hwake hwese, ende achadona a little bit kusvikira apera, because zvichamudya. Handina kutaura zvakaipa about the Precious, handina chinhu chandakataura about Precious. Dai makateerera that video, ndaitaura inini ndini ndaikonfesa zvinhu zvanga zvaitika mulife yangu, whether kuti zvabva sei, zvauya sei, whether ndaita zvipi, zvataurwa zvese nevoice iyo, handina chandiri against nacho, because that voice, I know that voice in the kingdom, handiri kunde, handiri kuriri, handinotomuna kana ndinouya panapa ndichitaura kuti broadcast akazondidai, no, handizi munhu wemadhirama. Ende chinhu chandinokutenda kutonamatira utsvene hwangu, hakuna munhu angatonde dombo akanditema because tese takatadza. That's why ndakaenda ndichiti inini ndiri wrong, ndakakanganisa. Kana paine munhu akanzwa video ndichitaura kuti broadcast akandita chakati, kana kuti akandityisa, kana kuti akandiinitiata, kana kuti akati, ndakatoti zvinhu zvakatangira mu2020 mulockdown kuratidza kuti 2019 network yangu ndachitiza. Hello, yangu yakangoti si yazoka. Handina kutaura zvakaipa about iye, ndakaenda handina kutaura kuti taita zvinhu zvefeki, ndakataura kuti ndaiva belong to marine spirit. Handiti saka kana aiva newisdom but atamba nemunhu akangwara akamupusha kuti wataurwa naDunamis, asingazive kuti mai ava in'anga varikuda kushandisa zita ravo vachimupusha kuti enda unopopota, enda unotaura, enda unoexposa Dunamis. Vachapfuza kuti Maikimu ndiani, vototaura kuti tinoita zvechivanhu. Saka achaoneka kunge akapiwa mapowers naMaikimu, anyangirwa. Munhu akaenda kuchikoro but atadza kushandisa pfungwa, atadza kukakuleta in time kuti munhu uyu akuenda kumaplatform achiti we need kunzwa side broadcast, we need kunzwa side broadcast, ngatimbonzwewo side broadcast, achishandiswa kuitira kuti apfumuke. Maikimu waye vari paside pake, voita kunge good friend, zvinhu zvaaita nhasi. Whether inini ndaonekwa nenyika kunzi ndiri bad, handina issue yekuti ndakaita chakati ndakakonfesa, but chinhu chinondishamisa ndechekuti kana atori munhu anonamata haafani kuuya pandiri achitaura kuti iwe wakamboita chihure, because ndo zvinhu zvandakakonfesa, ndo zvinhu zvandakareurura. Saka ukazouya mangwana ndiuchazitora chituko ndochata inini namwari wangu nditori okay. Whether munhu akati akabviswa, handina kutaura side rakaipa, because ndikatoda kutaura zviri bad you be shocked kutodarika zvamuri kuona zviri. Whether paita evidence yekunzi pane protection order, paita hello yamadzoka. Hai toisabwera chitombotiza but ndisati maendera mberi ndoda kubvunza vaDunamis. Handiti panapa interview ndakaiteerera yana dziko nezuro apa matauro ndikaitaura zvamadzokutaura a few minutes ago, mati voice raari kushandisa ndere kukingdom. I don't want to fetch that voice ever. Handiti now no, mina ndipedze kubvunza, mina ndipedze now. Imimi muri ex ya prophetess, handiti ya Bolt Carter,
muri ex ya Bolt Cutter isusu toziva kuti makatouita tanga kuita zvinhu munhu akatanga kuita zvepa social media Bolt Cutter akakunza imi masiyana nditi matendeuka zvekwa matendeuka noti makataura maitaura confession yenyu matendeuka makuita zvinhu zvekwamwari but muri kutaura still kuti the voice belongs to a kingdom. Let's use common sense there, my brother. If in a single thing, I don't think about teaching. zvakawanda zvese zvamuchafunga whether zvichataura vanhu nemasaidzi avachatora inini sisinele handipo pakudayira ndangoti ndamai vevana vangu handitaure but ndini mazvireisa mega hatisi nditataura ndini mareisa kuti kune kingdom and now the kingdom matosiya kuti mave kumunhu wese matotaura zvinhu zviri bedi pamusoro pavaivana venyu mirai hanzvadzi kana musingadi kutsiurwa then muri wrong mirai hanzvadzi mirai andona ndofunga network ndofunga network aiwopanofona futi kana asingadi kutsiurwa patone problem because anotaura kuti zvakawanda but ataura kuti that voice belong to the kingdom. Now everybody will be anxious to hear which kingdom, what kingdom. Antimaona still anotaura bedi because tichamupanadza matheories edu sevanhu venyama antimaona tichipambanisa tinofamba nazvo still ndimai vevana vapo vari kutaurira izvozvo ndimai vevana vapo vari kutaurira izvozvo saka it's all the same zvakafanana antimaona kwatiri zvinenge zvakafanana hazvo ndisiti network yake kana chii kuitika handisi kuziva understand kuti akatendeuka sotaura kwake kuti akatendeuka andimaona akatendeuka zvechokwadi kune zvinhu zvacho zvaairarama akabva zveshuwa kune zvinhu zvairarama akabva but inini peti yepoint yangu ndeyekuti vanhu ava vane vana tu vese anditi mune vana tu mese why kuenda pasocial media kuenda nofungura because you might have not said the name straight away ndochokwadi haana kutaura kuti Bolt Cutter haana kutaura kuti Precious ndochokwadi but tichiziva kuti munhu akaunza uyu akufona allo ndinazama kubatsirai hanzvadzi andika ine nice way anditi ndida kuti mumbonditeererawo anditika hamuna kutaura zita raBolt Cutter hamuna kutaura zita raPrecious anditika but imimi mitoziva kuti mumachienda pamuri ari mukadzi wenyu tomuziva ari mukadzi wenyu anobadhaidzi makatomboya muri mukadzi nemurume handi ndizvo ende tichiziva kuti munhu akatinga kuuya ndiBolt Cutter then imi mobva mataura kuti handidi kutaura zvakawanda voice ndiri kutaura iro nderekingdom handimaona mobva vati handichadi kutaura musiya zvakadaro what do you think will come into our mind hamuna kutaura here zvakatoipa in an indirective way about mukadzi wenyu munoziva kuti ndoziva kuti vanhu vane matauro avakuzviita munhu chaiye ndofadai manzoka ndatanga kutaura kuti ashandiswa ataimirwa handiti hamuna kupanzwa dai makaona mukadzi aimhanya maplatform achitaura zvaPA wake handiti ndopaakazouya kwete kuti hana mufonera akatondifonera tikataura ndikamuti handina kukutaura handina kukatira that video ndataura kungoti takasiyana ndakatoona iwewe wakazviposta kuti haasi baba vangu adlakama avarwari ende haasi murume mutakaseparata ndofunga komenti iyo akazoibvisa aona kuti paita makomenti akawanda ari kutaura zvakawanda aivaibvisa saka handisi ini ndakatanga kutaura nawo yeseparation ndochirwani chandakataura kana kupinda zita ravo bedzi saka ndati inini handikwanisi kunetsana navo kana kutaura zvakaipa pamusoro pake because munhu wandino weza iye achindiona ane matauro aita nezvese handipo pakutouya weza kutaura chinhu one kwete kuti handina kana kuti chii but munhu wandinotoziva kuti ndine vana naye ende pane life mangwana inodarika pamwe pasina vana but mangwana tichada kumhoresana ndikauya panapa ndikatanga kutaura bhedhi zvaatori handifunga kuti zvinoshanda hama dzake dzichava hama dzangu because ndine vana tichazoenda ikoko nekuda kwevana saka ndikauya panapa ndikatanga kufumura kuti akazondidai akandidai ndenge nditori benzi ende ndinotenda kuti ndenge network yake irikuita ichitiza guys network yake is running away irikuita ichibaleka network yake hello madzoka hello madzoka ndosaka ndati yes ndosaka ndati sisi ndichikuonai ndofunga munoziva pamakatonetsana naBolt Cutter ndini ndakatouya ndikati andokumbira ruregerero kana muchiri kurememba mine mamwe madiaries so ndinokumbira kubvunza what is your point yenyama kuti edi yanga iri
ndati ndoda kuclarifya kuti handina kunotaura zita rake saka hamuna henyu kutaura zita rake directly hanzvadzi but kana muchitsurwa namwe vanobvumai hanzvadzi hamuna kutaura directly but you spoke indirectly hanzvadzi and everybody ndosaka taka munhu wese agona kutobata kuti you were talking about podcast. No, munhu akabata izvozvo hazvakafanira kuti baba vangu vakavan'anga inini ndikaenda makatira interview aigona kufuma mangwana achiita another video ari kumvura igototaura because ndakataura those spirits zvinokupa mari but mangwana zvinokutorera zvinokudestroy. Which spirits hanzvadzi which spirits dzamuri kureva inini dzamaitaura dzinokupa mari dzokutorera dzemanjuzu? Ndaitaura zvinhu zvemanjuzu saka please tete ndofunga inini handitokwanisi kuramba ndichitaura zvezvamuri kufunga kuti ini handiteerere kana kuti handipo ndamai vevana vangu ende ndinomurespekta because of Junior naAngel. Send that question, podcast. Yes. Inini manjuzu I don't know nditoka 5 minutes. I wanted to ask kuti kumanjuzu kwa manjuzu ari kutaura pavakaenda kuNigeria vanga vachita zvechechi vana. Vanga vachita zvechechi pakaenda kuNigeria. Saka manjuzu akasvika kuNigeria vangoenda kutsva manjuzu here. Podcast Eda podcast Eda to kana singa Eda let me call you. Because nda kubvunza mubvunzo. Hi podcast. Na tapazwa ari kujamba kuti handina kutaura zita handina kutaura nezvako chichi hameno maiki mataurwa saka handiti wazviona sometimes wanga uchingovhunduka kuti he chichi musani munhu uyu wanga uchingovhunduka munhu anoziva munhu waagara naye. Yes, This person is a narcissist and is a manipulator. Ndakudzai kuti pakadedzwa dare mukanzi mugare apa anogona kutokuchinjira nyaya mukatosara makusaidi kwake imimi. alright. Why is he blaming my Kim in all this? My Kim ndishamwari yangu. Sisi Mary pamba pedu panga pasasvike shamwari yangu. Panga pasasvike hama dzake kana kuti dzangu. Mukundwa. Narcissist anokubvisira mafriends, anokubvisira hama. If my family were to come here kana kuti family yake vaikuudzai. Arikuudza kuti mai vangu vanokuvenga. Hanzvadzi dzangu dzinokuvenga. Kuti usawinane navo tanga takutovaziva zvedu ogouya ninga wangu handidi kumuona ninga handidi kumuona. Alright, we know all those signs masigns narcissist and narcissistic behavior like iye intafadza sekutaura kwenyu kwamuri kuita nezvamatipuritsira proof matipuritsira proof yekuti hatina hedu pokano naye kana kuti kudini. I just have a few questions myself. Semuna uya akataurawo tingobvunza nditi your husband keeps talking about the kingdom and what kingdom is he talking about? Ndatobvunza mucomment section panga achitaura because kavaifana kupa elaborate vonyatso explainer because vanhu vachasara vachingoti bona una vanga kutonyoranga pamberi chimere kuti murume uyu ane nyaya dzainadzo ndotoita manipulate narcissist izvozvo. Ndauda kutoziva kuti kingdom yakutaura kuti voice ranga richitaura iro handikwanisa kupindurana naro ivoice randinoziva mukingdom. Which kingdom? Okay, correct. Let me rephrase my question. We are women and we are standing with you. We are right behind you. At the same time, you understand that and but we want you to be honest with us. And my sister, this is the guy that you were staying with. And this guy, you alone were ndikatenga mota dzakawanda ukatsanangura mateko akaita mota even murume wako uyu ex-husband yako he said it noti pane pakaita 9 motikari muyati dzakapaka mumba pachibikwa mari anditi mabikira maita mari aya mashandira vanhu anditi pane here semurume nemukadzi ivi pamakasepa noti munogona kuti uita zvakuita kuti zvangu but muri pamwe chete ati pane here kwamakamboenda mukanobata something maybe zvokuti anozodai because mirandipedze precious because honestly speaking andika inini hangu ndakazvimirira sameri kudai ndikada kunyatsokufunga all corners think out of the box andika kuti nditi murume uyu baba nevana vako handiti akuramba chingotsikira nyaya yekuti kingdom inini ndikukonfesa zvandairarama inini aikonzera zveshuwa ndikutaura zvandairarama inini zvandakabuda mazviri ndatendeuka then ndosara kuti ndine question mark ipapo. Hanimona ndosaka ndikubvunza iwo kuti hapana here pamwe pavakaenda nemurume maybe muchinosimbisa business yenyu kana kunova zvinongoitwa izvo vanhu vakaona mabusiness anongozviita kana kungoendawo kunoti muri kuzama kuti muitewo bad somewhere else. Handina meni the only gathering yandaienda ini kana ndakaenda ndofunga ndambokudza ekusei pai the only gathering yandakaenda pakataurwa issue yemudzimu pandiri handitika ndokwatakatoenda and my family was there. Ndichinogadzirwa issue yemudzimu pandiri handiti handina kumwe kwandikamboenda navo chiri 2
chichi kunofambira zvakati kana kunofambira zvakati handina. Pakakaenda kuNigeria, pakakaenda netsa kuNigeria imini andika your reason for you to see that prophet yakaidei because ndinofunga ndaexplaina pandikaenda kuNigeria ndaisanga kutobeta zvechivanhu ndozviziva kuti wabasa zvechechi ipapo but makaenda kuNigeria nditika mira nditaura zvakataurwa nemurume wako murume wako akataura nyaya yekuti pane chiripiti rakaitika ipapo remwana anonzi akazvarwa hachisi 2 minutes kudii iye akazviona andika akabva taunitsana newe kuti pano panoitwa machiripiti kupodcast kwakataura izvozvo pano panoitwa machiripiti handisi kuona chokwadi panorwa fedha pano zvinhu zviri staged andika iwe uya pano ukazvitaura kuti akanetsana futi maenda kuNigeria ikoko ari mumamood animaona so aikida akataura zvichiitika pano handisi kuwirirana nazvo animaona so your intentions you going there makamaenda kunodini kungonoona profeta ava kuti mavaenda kunoita sei makatosangana mabasa zanga aripo kureva kuti tida kutotsamuka zvedu zviri deep mira podcast tida kutotsamuka zvedu zviri deep vose vabvumirana makataura kumwoku kuti takasangana nemabasa zakawanda kakabva kuZimbabwe zvichireva kuti mabasa zanoenda they go there for something anditi it's either powers or kunotsvaga mari or whatever andika ini vakavaenda kunoite Sister Mary, we cannot say people go there for powers because hakuna kana power atakambonopiwa kana chakauya chachinja patiri. Ndofunga kana paine vafundisi paplatform avanokudzai kana kuri kuti iwewe unoinspire na TB Joshua kana unoinspire na Magaya kana una any man of God anokuinspire handitika unotoenda kunoattenda maservice ake kune anonzi ma spiritual fathers na tiri kusaidire kuchurch handitika unongotora munhu kuti I want this person to be my spiritual father wotanga kutoenda kumaservice kwakasutoriwa munhu waMwari ndo maendera takaita pandakasangana navo inini tondicho aini ndokosviroti prophet Jeremiah vane spiritual father vangu ndekosvika kuti ndokuendawo sei handitika saka takatoenda kunoattenda a church conference not kuti takaenda kuti pane patikanovharirwa tiri tu naprofeti ivavo hatina kana patikambosangana navo 1-on-1 kudai tikagara pasi profeti vacho hatitomborina zvemiracle izvo handiti ndofunga mukaenda pamaplatform vavana TB Joshua naprofeti Jeremiah vanhu vakawanda handitika panotobuditswa mamiracle anenge achitobuditswa achinzi mwana atozvarwa munhu apinda mulebha handitika zvekuti ifeki kana kuti chakati inini handina kumbochitsvaga handambochitarisa because ini ndakandaenda kuchechi. Right, both Carter, let me quote your words. Let me quote your words. And we are 100% with you, and I'm going to pass my comment on that straight. Based on your violence, ne abuse, ne kuzoita kuni kupata kama impression kaitao. And one, kuti aite sokundi akabuda mumba because but we all know kuti akadzingwa zveshiwa ndo katra protection order. That one we are with you 100%. Haina kana two ways ende tukutobira wenda tiskuranga. He was anga chikutomesa pide brains ako. Achitamba one wachikutawo zvanoita chikuhura chidini ati ukasvika pakuti enough is enough. But pane pasiri kunyadzojeka. I quote your words. Takatumirwa mari $2,000 kubva kuNigeria. Ikatumirwa kune umwe pastor ari kuCape Town. This is all involving my pastors, right? Kuti tiende kuna pastor vawanga usati wamboona because pekutanga watiwo wakaenda kusvika kuna pastor TB Joshua. But let me say depend kana nditaura. Ukaenda kuna pastor prophet vekufa Joshua. Ukatadza kuvaona because kune protocol yaitwa yanga usina kuita then ukati pana kuti ndingoenda mahara rega tiende kwaprofeti ava ndinoona ukabva waenda kwaprofeti one time andika ndikekutanga ukati ukazoenda kechiti wanede murume wako vakutumira maflight ticket mari inokwana $2,000 you are going there for the second time kune vanhu vanoenda ma5 times 6 times andika why were you so special kuti vakutumire 2,000 iwewe kuti uya kuno conference kwakatinaita me answer. It was not so special because andautumidzirwa mari ndega. Remember, ndofunga ndanarrata issue iyi. Ndikati patakaenda pekutanga, vakati ma-servants of God vese varipo. I'm going to sponsor my airplane tickets enyu ekuti muite sei muuye kuno paconference ichaitwa maforeigners ese vauya kunoku I'm going to sponsor saka handisiri ndega ende service iyoyo yainanga ndichitori nelink nayo maitoona ma-servants of God from all other countries vachitotenda ndofunga mukatiza prophet Jeremiah vanochiita maservice vanoita vachipa vanhu mari sei vachitotenda ma-flight tickets akanga atotengerwa saka I'm not the one kuti akanzi aitwa special ndikati ndinda kutumirwa ma-flight tickets no but it's a thing yakatotirwa kuma-servants of God ese handitika saka ndakatozocommunicate kuti I'm coming with my husband I'm now married handitika takatotumirwa tiende chese not kuti something special chakangonzi iwe ndiwacho kutumira mari pachechi yese no because handina encounter yandakambeta 1-on-1 navo but vakangoti vanhu vese vauya kuchechi handitika musiya manyoresa mazita enyu manozova vanhu vekuchechi office kuti munganowandirwa ndo vachacommunicata nemi then mozotumirwa ma-flight tickets. Okay, I quote zvawataura nditi tasvika kuNigeria murume wangu akataka kuti ndiri kuona zvinhu zviri pana pazvisina kujeka handika on that one I give
journalist is credit ini nditsaka chokwadi ndakazvimirira I give credit pana journalist ipapo akaona zvinhu zvanga zvisiri kuenderana semunhu panguva yakakamira pachokwadi mamuchakutika kudana napo mataura kuti mamuchakubva kudana muchakubva kucheta makadana 2 months mamusati patombekana 7 months makudana so munhu tokuti munhu angakamira pachokwadi aona zvinhu zvisina kumira mushe abva akuudza kuti ndaona zvinhu zvisina kumira mushe pano pari kusitedzwa mamiracles pari kuitika zvinhu zviri fake andika zvobva zvasvika kuna prophet apa prophet calls you guys vobva vati kuti imimi kana baba imi musiri kuirana nezviri kuitwa pano rovai pasi musiyezve pano andika is the person that you are calling your spiritual father anditi iwewe izvinhu zvakadai zvichiitika andika wakazvitora sei ende muri kwaive wrong here no he was not wrong ndifunga kuti mukavabvunza ndakatovataurira ndikati mukuona tisave nemaflight tickets hatina dzimwe mari dzatinadzo handitika nometa taona zvataona but ngatingoshingirire tiite sei JD flight isvike tidzokere kupi tidzokere kumusha kana pane chatichadiscasa chatichataura tozotaura kaita sei tisisiri munyika medu tabuda munyika munomu handina kana pandakatombovashora kana pandakatombovabhlema handitika kuti maona kuti ndezvefeki vari kustage mamiracles handitika because mazuva we were together handitika naisa ndatomboona kana any weakness pavari yekuti ndaigona kuvaopoza or anything panga pastorina pamwe ndakatombovataura ndikati bhozi ndambotaura pai ndanareta pai ndikati bhozi vakati vodedza maprofeti ekuzimbabwe tikatomboidhibheta nyaya yacho iyese tiri pamwe chete handitika pamaprofeti atanga tinawo vedu isusu vekunyika vedu wani ndiye akatobuda akatonyoripota uku zvatanga tichitodiscasa tiri mupi tiri murumbi imwe chete kuti vana vavangositedzwa mamiracles handiti mukona not kuti ndini ndakabuda but one of the prophets because iye anenge aine machitendero kwaitenda isu tazosara tiri chu ndikati handitomukonga zvichitadedzwa handitika ngatisiyane nenyaya idzi timire mamiting tiri papi tiri panapa tingogara tishingire flight ticket yedu ite sei isvike tidzokere kuzimbabwe okay alright tiri kunzwa zvakutsanangura ndikuda kuzvite clear kuvanhu handitika then let's go panyaya yebasa renyu ramaiita handiti maita basa renyu iwewe nemurume wako akachizvimiririra from the word go Tapanzwa was not a prophet apo I stand my ground and I stand my weight ndakazvimiririra I'm not attacking you guys but I'm just saying the truth Tapanzwa was never a prophet ndichiteva interview yake nezuro Tapanzwa akati ini ndaide ndichingori munhu aide nechechi anga ari munhu anda zvechechi hake munhu angangori nechechi achimira achita zvokuparidza muchechi achidini anga asiri prophet Tapanzwa started chiro pakauya chechi kwako anoti ndakangopinda muchechi ndikagara kumasure ndikakona kuchiparidza ndikatinakirwa neshoko rawaiparidza ndikatabatedzwa kusvika ndazodiniwo ndazonyenga pedu handiti all of a sudden anenewe you were the prophet and tichitanga futi nokutanga Precious you were not a prophet me my friend you were a preacher wangandifundisa Precious you were not a prophet kana pane vanhu vekuchechi kwangu mukomedzera nokuudzai was a prophetess ngaitoprofiters okay alright no mira let me rephrase yes sorry you were a prophetess zvekupentecostal sorry you were a prophet zvekupentecostal wanga usiri prophetess anobata hari achipfeka magemenzi ered kana kuti ewhite andika tikazongoona Tapanzwa makupfeka magemenzi ewhite nehari makuprofita Tapanzwa kwaone kuchiprofita ichi akatiwana upi chiprofita Tapanzwa akachiwana kupi because Tapanzwa is not a prophet Tapanzwa is not a prophet he was never a prophet yes he was never a prophet yes but ivo kutaura pavaiita nditi I remember pavakauya vachitori nevana ivavo vakanga vainavo ainzi Izi naTaku I took them in my house vachitouya kuchechi kana pane vangatenga titi navo vandoziva handitika saka ivo vaiti zvoni ndinoita prophet but asi ndamboprofita vanhu ndakamira muchechi but ndinoprofita munhu ndakaita sei ndakagara navo pasi ndokutotaura 1 handiti ndikatovati kana muchiprofita munhu makagara pasi muchiita 1 saka sei musingakwanisi kuprofita munhu mupi muchechi handitika ndikatovati zvoni mamwe maservhisi handitika chitomboprofitai muchechi muchitomira muchiprofita handiti because mukapiwa prophet mukaramba makanyarara hapana zvazvinoshanda saka kuti mugrowe spiritually you should have the confidence to prophesy people muchechi mune vamwe vanhu handiti ndokutanga kwavakaita ikoko like saka how did you switch from being a pastor, a prophetess, one Pentecostal, we know how the prophetess, the Pentecostal prophesies. Nature prophet kwenda kusanga kwa mangama kuita. Who introduced you kwa? Who introduced you kwa Kenneth Everett ne white podcast? It makes sense. As we make sense because the podcast ndakakutsvaga nezvako kudhara. Wanga uri prophet woku Pentecostal iwe. Chicha kwa yes. Who introduced me kuhari? I cannot say it was introduced to me because inini ndine degree, ndine bachelors of theology. Zvehari zvitori muBhayibheri handitika. Ndofunga I would quote my verses ndikitaura zvehari. Jeremiah chapter 19 verse 10 zvehari zvitori muBhayibheri.
handitika zvirimo. tisatambosvika kuchivanhu even zvemvura zvokuenda kumvura zvitorimo mubhaibheri tikamomera kuchikristu kwacho handitika zvitorimo futi mubhaibheri because namani panotorwara nemaperembudzi achienda kune munhu wamwari iye aitarisira kunoturikwa ruoko but asvika kune munhu wamwari anomutaura kuti maperembudzi ari pauri kuti apere enda unozvinyika mukati memvura handitika saka even zvetsvimbo zvatinobata izvi handitika tisingamirire basically tiri kusaidi rechivanhu kwandamira ndavi mubhaibheri mato zvetsvimbo zvitorimo zvakare ndofunga mozisi aitofamba netsvimbo ende tsvimbo yake itsvimbo yekuti aitopirwa mainstructions namwari kunzi tsvimbo yako iyi kana uchinge wasvika pakati rova gungwa gumbo rivhurike rova pakati mvura ibude handitika tsvimbo yako iyi iise pasi ichinje kuita nyoka handitika saka tikada kubata even both kuchivanhu nekuchikristu zvese zvinopinda zvese zvinotokwana ikoko kana muta mavhesi ehari ndichakunyorerai kuwhatsapp kwenyu ndokuratidzai mavhesi ehari mavhesi etsvimbo zvese munochida sei ndokuratidzai hatizvirambi hatiti kuti haiwa zvetsvimbo kuti nehari bhaibheri zvirimo here aiwa hatizvirambi because vana vhara vaiti pakabata tsvimbo dzedze but I'm just ndikuti ndikuda kuzama kuclear kuti apa ndikuda kuzama kuti tisvike panyaya ikubuda nyaya yekunetsa pandefu mira ndikutsvaka kucomment section nyaya yekunetsa pandekuromba handi muri kuona iyi yese ichis clear yekuti murume uyu akada kumanipulate kuti uyu akaurigwa zvokuti akatoshinga kusvika pakasvika but nyaya iri kutendera kunyanya kunetsa ndeyekuromba handiti saka as the host ndakubvunzawo kuti alright hani paunga kuchechi why didn't you use hari uri kuchechi kwanga ushandira muchiita building why didn't you use hari nguva iyoyo nemagaments nemasvimbo mukabvunza vanhu vekuchechi vanotokuudzai tine maservice atoitoita maaltar mukaenda kuwalkwako kanzi pressure zvakama mukanotera kubva kumashure tine maservice ataitoita maaltar breaking service ataitoshandisa hari ataitoita maaltar breaking taitoshandisa hari even kutobva kuchechi hatina kushandisa hari ndakuchivanhu hari yakatotanga kushanda ende mukatonotarisa iyayo kana paine vanhu vekuchechi vanondipupurira maaltar breaking service taitopfeka magemens ewhite ndora ndaitoshandisa maaltar breaking service ndotoshandisa hari iyoyo saka hari haina kuzotanga kushanda nekuti ndabva kuchechi yakatanga ende mukatarisa even mapasta mazhinji vanotoshandisa hari for deliverance service kana zviita maaltar breaking service okay aiwa tikudzivisisa we want to understand as vanenge tichiunderstandawo vanhu vanenge vachidiwo vachiunderstandawo handindizvo vanenge vachiunderstandawo saka now the biggest question the main question I think everyone yakamirira ndeyekuti makangosvika from kuchiprofita maagogo maambuya makun'anga sifumeli inini handingati ndakaswicha handitika inini nditori munhu ane chivanhu asi ndakanga ndisingazive kuti ndine chivanhu ndofunga kukura kwangu ndakakura mukabvunza namama wangu anokudzai ndakakura ndiri munhu wekuti ndaitorota hope baba vangu vaitondipa maswitsi handitika vachiti usazokanganwe nhamba dzaunenge warota ndaipa baba vangu nhamba dzemabhiza vachinotamba mabhiza vachive vakatenga nyama mumba I grew up like that but ndisingazive kuti ndine chivanhu saka ndakangofunga kuti ingori gift iri pandiri handitika ndaita gift iri pandiri inini chandakazoita ndakangononanga kuchechi because ndichingoti ndine calling iri pandiri but ndisingazive kuti ndine chivanhu chiri papi chiri pandiri saka mukuzofamba hongu ndakanotanga ndakamira kusaidi rechechi handitika ndatanga ndiri kusaidi rechechi pane zvinhu zvakazoitika mukati meupenyu muri kunzwa ndakatanga kuchirota hope because pandiri pana sekuru namuchembere muri kunzwa ndatanga kurota hope ndakatanga kurota hope ndichiratidzwa madzisekuru vangu nanhasi mukandibvunza mazita anasekuru vangu kusvika kusekuru vechi5 vanobuda pandiri ndinokutsanangurirai muri kunzwa ndatanga kurota hope ndakangoti ihope handiti then hanzvadzi yangu inini hanzvadzi yangu anonditeedzera akapa mumwe munhu lift mumota apa munhu lift mumota zvikanzi ndikuona mine akatonzi kana achitobvuma nzvadzi vangu natoya palive agotokuudzai why I translated kubva kuprofetes kuenda kuchivanhu zvikanzi munobvuma kuti nditaurewo nemi here pane zvandaoneswa but ndazviona pahanzvadzi yenyu ndarakedzwa mine hanzvadzi anoita zveufundisi but hanzvadzi yenyu zvinhu zvake zvakamuomera anofanira kugamuchira chivanhu chiri paari nekuti hakuna munhu anoita mufundisi asina chivanhu chekudzinza rake zvino munhu anozokumbirirwa kuti amire ari kusaidhi rekuchechi asi patori nechivanhu chinenge chitoripo hanzvadzi yangu it took him 1 month kuti andinyengerere achingonditi hanzvadzi chingogadzira zvinhu zviri kutaurwa izvi ndikatombomurambira because inini ndani ataka zvemudzimu sifimeli ndanga ndisingade kuzvinzwa ndaitorwa madeclaration in the mighty name of Jesus zvemudzimu handitodi kuzvinzwa ndichi ataka hanzvadzi yangu andinyengera ndikanyazoti ngauye munhu yeye ndimuone mukundwa ngauye munhu yeye ndite sei ndimuone zveshe munhu yeye akauya akatiuya kumba abva ngowaridza ine mukadzi abva towaridza jira pasi abva tigarai apa zvikanzi ndina chimwe chandiri kuda ndipewo mvura ipachekumba menyu mvura yabva yatora ndipewo raisi remumba menyu abva atotora abva andimwaya zvikanzi sori zvenyu muchazoratidzwa rekodi noti vanhu vazokurekodhai zvinenge zvichiitika kuti mutende zviri papi zviri pandiri zveshuwa
vakandirekodha mudzimu ukabuda ukataura mukunzwa mudzimu wabuda ukataura paye zvikanzi munofanira kuti muite sei mucharota hope vari pamuri vachakurotesai machira munofanira kutenga ngoza mutengetwe machira nasawira kana vachinge vakurotesai handitika ndoinge chizokubatsirai kuti tizadzikisa dai ramunenge maita sei ramunenge marota mega because mudzimu haufaniri kuita wekuudzirwa kana kuti wekuudzwa nzitenga jira rakati handiti muri kuona manje ende hanzvadzi yangu mwana wamai vangu nevana vamai vangu vanondipupurira namai vangu nababa vangu vanondipupurira nyaya ndikutaura panapa no hatisi kuzviramba but ndine chikubvunza comment section and we are trying to clear everything in the end kuti uite clear yes so ndinogona kutobvunza zvandoziya handiwana ndinogona kutobvunza zvandoziya but ndinotobvunzira kuti comment section inenge nechi madoubt kuti utsanangure wega handisi wazviona saka ndichibvunza kudai soko saka in other words you are actually saying zviprofita zvinofambidzana mweya wacho kazhinji unofambidzana kuchinganga nekuprofita dzokorodza ipapo chivanhu chinofambidzana nechiprofita hakuna munhu anoita zvechiprofita asina dzimu rekumusha kwake. Thank you dad muchine mubvunzo here ndogara ndichikuudzai handiti kuti mweya iyi mweya wani inofambidzana mapinduko atika si ndaita kubvunza mubvunzo takupinda ichoziya maanza zvinoita vafundisi manje zvinoita vafundisi vanenge vacha vari machechi inini kana ndiri profesa ndiri kucheka ndikudzei nyaya yemudzimu yakunzwa ucharamba uchiuya kucheka uchimbochema kuti problem yangu vatofana kuenda kuchivanhu muri kunzwa ndosaka maiona even mubhaibheri mamwe matambudziko aiti akaitika pasi pese pairohwa prayer zvimwe zvaitonzi munhu ngaaende kumvura apa munhu ngaitoitika chakati handiti muri kunzwa but kana takamira semaprofeti tiri kucheka hatimbofe takakuudzai but secret inaiwa nevafundisi vazhinji vanonogadzirisa chivanhu chavo behind the scenes vagadzira chivanhu chavo pavakumbirwa vachitakumbira tiri kuchechi but behind the scenes vachinonopembedza navasekuru vavo vachitobika doro secret rokuita zvavanenge vachitoita secret ikoko vouya muchechi wokuti mudzimu wakaita sei wakaipa hakuna munhu kana profeti this I'm ready to challenge anyone hakuna profeti anoita zvechiprofeti asina chivanhu chekumusha kwake mukazonotresa munhu ari kuita zvoprofeti kana basa raari kuita mukaenda background yemumusha make manga mina sekuru vairapa manga mina mbuya muchemberi vaita sei vairapa saka ndokwazvinobva ikoko but munhu anozokumbirirwa kuti ndakumbira ndiri kusaidhi rechinamato asi achienda behind achinopembedza chivanhu chake saka king tafadzwa paanotaura zvekingdom anotaura kingdom yechivanhu asi indogona kufunga kuti tafadzwa ndisiro painterview yakati kubva patakabva kunigeria vanhu vakatanga kuita maaccidents ndo zvakataura vanhu vekupi amene kukati kwaitika maaccidents kuti family yekwakwenyu here kana kuti kwake amene vakatanga kufa vanhu kuita maaccidents vanhu iyo yemisanda kuinzwa maaccidents izvi zvakatoitika kwedu iko kwenyu ana kutanga nhasi because ana vamini vangu inini tichitoriva kuprimary kumusha kwedu kwakaita problem yemaaccident vanhu vaifa nemaaccident kutoba tichiri kuprimary inini ndisati ndatombokura I remember vamini edimo vaitambira dynamos under 17 aya dynamos handiti vakadhumwa nemurungu wepalobos mazvaido paidedzerwa zviziviso paredio zimbabwe handiti vakaita 1 week vari kumochari paharare hospital tisingatomboziva kuti vari kupi tikatozonzwa paredio kuti pane mwana akapfeka uniform yebhora yekudynamos handiti adhumwa nemota hama dzake ndokuzozikana kwavakaenda mufamily medu maitoita maaccident before kubva ndichitori kuprimary inini munina wangu inini the fourth born in mukati meupenyu hwedu ndisati ndatombotanga zvechechi akatoita accident ine New Life Ministries akatoita accident vachibva kwamutemwa nekuchechi Judah Bismarck akatoflya kuya parufu because anga ari president wemayouth ainzi Linet munina wangu handiti saka maaccident akaita vanhu vakawanda handiti chakazoita kuti zvinzi mudzimu utambirwe mukati memusha hanzvadzi yangu anonditeera inini my blood brother akazoita accident dzamboenda kweso aita accident mota iyoyo mukaiona it's beyond repair vanhu pavakatanga kufamba mukati memusha handitika vakaudzwa kunzi mudzimu mumusha wakafuratira unofanira kudzoka mukati memusha pane mwana musikana anoita zvechifundisi gamuchirai mudzimu uri paari kuti ukwanise kuprotekta vanhu mukati memusha ana mama vakambotaiso tiri vanhu vechechi vanje kubika doro sisi mberi doro rakabikwa panotoni kumba kwedu muri kunzwa ngoma dzikarira hosho dzikarira zvekuprofetesi ndikatsveta pasaidhi vatoudzwa kuti gamuchirai mudzimu uri pamwana wenyu kuti maaccident aite sei apere saka magamuchira mudzimu uyu iwe semunhu aishandisa hari dzake uchishandisa mvura dzako nemaoiri ako mishonga yacho wakazotanga kutarizva mushonga ndakatanga kuroteswa inini hakuna dare randinobatsira munhu randisingarote
kana ndikadzibatira mudare rekusango ndinotorota ndotoriitiswa inini kuhope ikoko ndotomuka ndichitoziva ndichitonyora pasi kuti ndaudzwa kuti mushonga wakati handina kuita matare ekunotsvaga kuvanhu handina kuita matare ekuendera kumbari kuti ndikuenda kuna nhivi unobvunza kuti akati zvese zvandinoshandisa ndinotoudzwa kunzi sizeni inei kuri kuya vanhu vakavharwa mari tsvaga mushonga wakati munhu wauchonepa munhu iyeye unofungaidza achitaura ishu yemari yake kuri kuya sizeni inei kuri kuya vanhu nematambudziko emudzimba tsvaga chakati chaunomupa saka inini ndiri munhu anotorota kugara nekugara ende izvezvi zvatowese nekuti ndakatogamuchira chivanhu chacho. Okay, saka takwadzwa papazuva apfuura paisi takwadzwa akupenga akapenga here shisho zvimeri takwadzwa ana kupenga takwadzwa munhu angachida platform handiti kana kungotaura zvangu izvi ndizvo ndaisingafani kutaura kuti ndakangonzi vamwe vakaita sei vakandiudza takwadzwa munhu angachida platform pamwe akangoona kuti zvinhu kwakanyarara ini handisi kuitawo noizi ndikuita sei munhu aida platform he went and paid kuti aisirwe post yekunge akupenga kuti post ichange yaseculator handiti post yaseculator kuitira numbers ozoita kunge adedzwa kulive yakaita publicity stunt alright yakaita publicity stunt alright because I wanted to understand kuti achipenga saka akapengeswa nei aiwa akapenga asi kana makadzoka ibini kuNigeria ko are you sure kuti nokuti zvinoitika unogona kuinitiate usingazivi ava ndokuNigeria vana kumira musha kuti hamuna zvakaitwa vanhu vanenge pai 2000 tukwire muya asismeni vanhu vekuNigeria they are givers naturally zvino kana usina kana mari yeoffering paside pasaidi ndikupa mari yeoffering kana pamwe vakainitiatwa ivo handizive but inini personally ini ndiri munhu wemwe yasismeli hakuna chinoitika kwandiri chachisingaratidzwe handitika hakuna ilife yese ndinorarama ndinotozviona nezvichauya nezvichiitika inini personally I was not initiated ende tichitobva ikoko ndakabva tatongoti since murume ari kuti ndekwefeki rega titongosiyana nako hatina kana communication yatikazoita or anything chatikatakura chatikabva nako ikoko hapana saka iri nyaya yeinitiation ndofunga vanotokuudzai kuti inini mukabvunza vanhu vekugweru ndina prophetess vari mujeri vamwe vakasungwa vari mujeri nenyaya dzechungo chani takadedzwa kuservice kwavo kugweru ndinemwe posi ndakabvita but patone time tichangobva kuroorana inenge kuma-2019 uko vakanditeedza kuchechi kwavo kugweru handitika vanditeedza kuchechi kwavo takanobhuka guest house iri paraundabout 10 of the green so apo pane loji iri papo ndakatona dunamis exactly takarara kuloji kwekuya ndikavabvunza vanokuudzai kana vanhu vaipinda kuchechi iko kwanondipupurira takarara kuloji ndakamuka usiku ndikati ndarota prophetess vachiita zveungo chani vati vaine vanhu ndaitoratidzwa kuti kuchechi kwavo kuri kuzara vanhu vechikadzi because vanhu vechikadzi ava vari kuvashandisa vachirara navo kuti vaone mapowers ndikamuka ndikavaudza ndikati ndarota ende ndaratidzwa vanhu vavari kurara navo muchechi vakatonditi iwewo hope dzako hadzitenderere hope dzako ndedzechokwadi handiti vanga kutori neservice manheru sisimeri handina kuenda kuservice iyoyo muri kunzwa vakandifonera ndikati ndarwara ndikada kuti hope dzoke dzikadzoka futi kechi 2 muri kunzwa dzadzoka kechi 2 ndikabva ndadedza vanhu vaiva ndanga ndarota vemuchechi mukundwa vachiitwa ungo chani waivaziva ndakaona paservice takatavenda kufirst service yesanzi ndokwandakavaona saka vangatoratidzwa zvese zvemuchechimo vandaratidzwa zvaprophetess ivavo handiti ndatoratidzwa paipaya vandaudza baba angel handiti ndakaudza baba angel vandatedza hosting team yaprophetess ndikati ndikukumbira kukuonai handitika savangofunga kuti vane zvavari kuda vane zvandiri kuda vakauya varume nevakadzi vemuchechi vangati ndinokumbirawo mundiregerewo zvinhu zvanditaura panapa ndinoziva kuti ndakainvitwa kuchechi kwenyu naprophetess venyu handitika but ndati ndidedze vanhu vandadedza pano because ndine nyaya dzangaita sei dzandaratidzwa ende hazvina kundiitira zvakanaka and I think it won't be free to my spirit kundidzoke ndichiramba ndichimira mukati mechechi menyu kati ndarota hope ndichiratidzwa prophetess venyu vachirara nevakadzi vemuchechi vanenge vauya muchechi ende vazotanga kutonga vari kuchengera vakadzi vavo kuti vasaroorwe varambe vari masingle handitika one other lady she bested akatanga kuchema akataura zvese vanga varipo pavainjo vanozviziva akatanga kuchema zvikati do you know kuti prophetess arikugara mumba mangu vanotondidya kuzasi uku vanotondiita mukadzi vanhu came out vanyangoti it's okay vangatooneka ikoko ndikati chete sei handisadzokere handichasara muchiita ndakatozoudwa dzani yandabva ikoko musikana uya yakatozogabha courage abva atozoenda kumapurisa kugweru police abva anoripota nyaya iyoyo prophetess ive vakatosungwa vakatongerwa 7 years by then vakatongerwa 7 years kufunga pamwe zotokwana this year vakabva vatonovharirwa kana paine vanhu vekugweru vari kuona this video vanogona kutondipupurira ati zviri zvinhu zvandanga ndakaita sei ndatorota saka hakuna chinhu chandinganzi nini ndakainitiatwa ndigotadza kuchiziva izvozvo ndinoramba hakuna hazviiti kuda kuti hamuna mapoza manenge ari mahombe kuda kenyu
kana ariko andisandaona sisimeri ndine vamwe vanhu vanotouya mudare mangu vanhu vinotobuditsa ndine maincident okuti kune vamwe baba vakatombouya vaine mubobobo vachisvika vasida kugara ndakatora chimbo yangu abva ndairovera pasi ndairovera pasi vakanditi kwakabva kwamurehwa ndichirovera chimbo yangu pasi ndiyatisimukai mubude mudare mangu zvikanzi ko chii ndakupinda mudare ndikati no hamuna kuya mudare mune zviri pamuri but muchibva pano within 5 minutes musatumirei mavoice note muchitaura zvamu zvamanga mavinga vakafunga kuti ndiri kujoka ndikatodedza musikana unoshangana nitaura wadza uyauya ndikati vavhurire geti vabude vaende vakada kuti naro vavhurire imbwa vakabuda vakaenda baba ivavo vachibuda vachienda vakasenda mavoice note vachitanga kutaura zvikanzi uri bolt kata zveshuwa ndikati chii kati chitaureka zvamanga mavinga ndakudze zvikanzi vatanga kutaura pane vanhu vanga vatondituma kuzodai apa nditore nemubobobo chakati but ndatadza ndotombogara kana parukuku rwangu akatobuda mudare mangu akatoenda saka handifunge kuti tingasvike pastage yekuinitiatwa sisimeri tigotadza kuziva pamwe zvichazoitikawo zvazvo but for now hazvisati zvaitika aiwa ndizvo zvinotendwa varipona mwana kumubvunza pagaizi ndofunga nyaya mayatsoinzwa achitedemura achitaura musikana zvezvakaita kubva kumasure ende tafadzwa maitiro ako akaita ungada kuzvijustify ungada kudii but he went and he threw bolt cutter under the bus indirectly ukaenda podcast uzoti boys dzinotokusona uchatopesera pakutaura zvisiri izvo hauna kufunga wakuzongoti ako zvemafriends zvemachini but honestly speaking kana waenda kupodcast vakangotanga wafunga kuti paunonotaugwa zita rako chinzi dynamics panotaugwa dynamics plus bolt cutter handiona plus hanzvadzi muri munhu henyu ane narcissistic behavior maproof tamaona emacourt order wati nevasikana vese manamba ose ndinawo ose ndapiwa ameno kungoteni zvamakabvuma hatenyi kubata noti papodcast yacho makabvuma nega kuti maihura zvokutodaro asi maihuriswa nemanjusa makanga maenda kunotora kupi ko kunigeria uko anti mazvona so hatenyi kutsikirira henyu but musazoita sokuti uyu mukadzi uyu ndiye akakuindisai mai yemunhurume maikwanisa ngoramba kana maikanga maenda kunenichita panguva iyoyo maikwanisa ngotaura kuti handinina ini you would stand your ground indozitenda matamari penyandorarama izvi kwawakunoendesawo kuti this is not me maikwanisa kungoramba andimaona hamuzomiriri kana maramba ndako pamaigara mese muchidriva motikari idzi malexus aine chii makadi kuchitaura panguva iyoyo wekuzobuda makuchitaura nhasi nokuti masiyana tinenge takuti beta x tinenge tatoti beta x pakadaro because pamakanga makagara mese almost 6 years never edera makabuda muchichitaura nhasi nokuti masiyana makuenda kupodcast kunochitaura saka topotita kuti beta x ndo chokwadi chacho chekwamwari andika chokwadi chaiko chaiko right pane umwe here ane mubvunzo guys pane umwe here ane mubvunzo anda kubvunza but how are you feeling now bolt cutter after wadurura wataura vanhu everything is now open in the air how are you feeling I feel relieved. Are you sure? Yes. Even pauya baba angel vachitaura kuti handidi kutaura vachiita kunge vari kuzvijustifya inini handingoda mai vemwana wangu papers you thought acho yachitaura zvinhu zvakasiyana siyana how are you feeling now? I feel relieved. Thank you. So kune vanga vachiti waona pala chiri kuti fesana naye wazviona fesana naye because and I don't think kuti angachauya akataura anything I don't think kuti angachakataura anything because wangaona paproof and everything ndandichitaridza pangoshara iwe ndachitadza vanhu palive. So I knew and I was very much willing to control it. So I feel I understand kuti nasichara zvakanaka. Akuchina piritsi riya rekiri and everything wauya wataura everything is out there in the open. Hapasisina zvevinino pakana kuti kudini kana kuchadzokera papodcast this time I don't think you will go back never. Atadzokera papodcast. So you have cleared yourself to the vana veZimbabwe vazvinzwirawo obvious haungazoudzwa zvokutaura zvokufunga nditi vakuchasangana nemanegative comments ugosanganawo nemapositive comments ugosangana nemanegative comments iyo inodziswa media unongoiziva hazvizvi new one but your side is out there and we now know kuti kusiyana kwenyu kwamakaita makasiyana nenyaya dzechihure ndonyaya dzamakasiyana nenyaya dzeabuse kwete dzimwe kana dziripo dzimwe dzinoitwa nevarume nemukadzi mumba yanga iri secret yenyama ingoitawo semurume nemukadzi but chokwadi chiripo makasiyirana nyaya dzechihure. So yes. So why am I going to depression, mental health, are you affected in any way? I think I'm okay now. Right, thank you. So thank you very much, Bolt Cutter. Tinotenda maini kana pasa ngoitawo zvimwe zvatanga munongotitipawo tione kuti zvatangira papi but I think you've cleared yourself. I think handitarisira kuti pane chimwe chingada zvoda kuuya kana kuti ndine zvimwe zvandinoda kutsanangura zvinodarika izvi. I think ndakungonamata kuti vabvume kusevha mapapers tingodembura mutate mumwe nemunhu ungoenda their separate ways and I just want to take this opportunity Sisimeli kuti despite whatever happened in the past you became like a sister to me handitika you became like a sister tonga ndatoya pamuri ndati Sisimeli makangoposta koma ndotanga manzwa side rangu handitika and you were very welcoming handitika mukandipawo platform yenyu matosiya kupikira murume wenyu matosiya vana venyu matosiya zvamanga muchida kuti muite handitika tinongoti Mwari ngavangokukomborerai nezvamandiitira mukati mezuva ranhasi
I was able to vent out and face my abuser. At least now ndakufila zviri nani ndokwanisa kuti ndinoita sei ndinorara nometa vanhu vakazondijaja kana vakataura zvakawanda but ndinongotaura kuti the greatest are also human. We are not immune to problems and azvireve kuti kana ndasangana nedambudziko handikwanisi kukubatsira dambudziko rako kuti ripere. Kune vamwe vanhu vandakatobatsirawo vanotofara nene panoenda kunobatsirwa vanhu mumwe doctor anogona kuita operation pamunhu sisimeri yoita successful, the same doctor oita operation pane mumwe munhu yoita unsuccessful. Zvinotoitika even mukubatsira vanhu, mumwe munhu anenge asingatogoni kuti bhoti takanditira zvakati asi mumwe munhu anenge achitonyumutsa kuti ndakaenda nesemu dambudziko harina kundiitira. Saka zvinhu zvinosanganikwa nazvo kana paine anofila kuti akaofendwa neni kana kuti aofendwa neni in any way ndoda kungoti chingondiregerera iwo sisimeli. Thank you so much. Izvi zvitoro ndikapinda mumastreets handisisina any problem nemi yekuti ndichatya kuti sisimeli vanozondituka zvakati kuti vachapiwa information inerweseri. Ndofunga nyaya dzangu ndangodzitaurira ndega. Kana panga achazoda kudzishandisa against me, kana panga achazoda kuuya paplatform akiti chakati bhoti kachakabuda mberi chakati, ndofunga it's now in the open, the whole world know now kuti I'm now a single mother of 4. Saka right. Thank you so much. No, thank you very much Gogo. Muve neusiku wakanaka. All right. Alright, sharp. Right guys, kune vari kubvunza kuti kwai kugamuchirwa kumati kudi kwai kuoneswa imari munoenda kupeji kwavo ndokwamunoenda kupeji kwavo ndokwamunoenda munobvunza kuti imari ikoko isatizivi zvekuti whatever munoenda kumapeji kwako munobvunza ndia bhatiri rangu rasagwa ne13%. I'm going to take 3 people wanda kungotaura zvadataura fonai nekurumidza bhatisati rapera. Fonai nekukurumidza bhatisati rapera. 3 people wanda kufona fonai nekukurumidza bhatisati rapera guys. Tibai matofona fast nekukurumidza. Chifonai fast. Chifona fast. So wanda kutaura something anchida. Hello dear. Hello, Mushe kanjani? that's right. Yeah, this is heartbreaking to listen to such kind of abuse. And it's unfortunate that, now with social media, zvinobva zvatongobuda pasocial media pachikerere kudhara vanhu vaingoseparata zvichipera zvakadaro. Zvinongorwadza kuti women have to come out now and justify zvinhu zvinenge zvataurwa nevarume. Why did he first go to social media? Ndinoona kuti munhu anenge achida kunonyadzisa because iye asiyiwa, because we all know no man wants to be left. Saka anenge achida kunorwadzisa mumwe munhu amunzwise pain iyeyi. And as a woman sometimes unenge wakabata zvinhu zvakawanda uchichengeta inside usingadi kutaura wozotauriswa nemacircumstance. Yes, people can judge and say zvazvakai but kutaura chokwadi from listening from the beginning, this is painful. Kuti munhu you enjoy such pain even if kunzi she's older, chero kunzi zvaita sei, why ari kuzobudisa zvinhu nhasi zvinenge zvakanaka vachifara zvazviri right. Vanga achimutorera mari achitengesa mota achimubatsira achimira naye zvazviri right. Pazosvika nhasi pakubudisa zvinhu zvamunenge muchiita as husband and wife muchidanana zviri wrong izvozvo. Anyway, tinotenda nepodcast kuti tinoteerera tichidzidza zvinhu zvakadai zvinongorwadzawo kuti vanhu tinosiyanana pansi because of circumstances that are not even necessary. Kana tiri murudo kuti ngatidanane, kana zviperi zvakanaka, not this. Zvinongorwadza because yes, there's children. I know sometimes it's not necessary kuti tigarire vana. Let's start from there, or to forgive infidelity because this is what happens. You get abused because somebody thinks you are weak. Because even the way you would answer the wife, that is wrong if you are married. You choose to be married to one person. But because this woman on social media and whatever she does, that's her business, that's her powers. Thank you very much, Kola. Yes, thank you very much, Maita Basa. Thank you very much, Kola. Thank you. 1 minute, guys. 1 minute, guys. 1 minute, guys. Hello, Kola. Hi. Oh, sorry. Am I not on live? You're on live. All right. Okay. I will wait for my turn. It's your turn. You can talk. That's why you're in now. Oh, hi, Sisimele. Thank you so much. I just want to say just one thing. Tafazwa, go to work, okay? And I'm not shy at that. Just need to have a hakuna kushandisa mwana wemumwe munhu uchiti iwewe ndiri mudiki 38 years wakura stereki nevana 4+ vamwe hobo vakangozadza mastreets. Go to work. Stop copying. Munhu wese wakasangana naye wotokata wakamona ari prophetess ukasitoo prophet wakaona iwewe pachichatiswa hari wangokushandisa hari semavidhiyo ako kumvuroko. Okay, you can't do that. Stop abusing people. Go to work. And that basa face one. What is it? Those are true what our GTS Women's Conference. Thank you very much. Good night. All right, thank you very much. Right. Okay, let me call back. Ashamba phone. Hello.
Yes, kuti sei? Mazuva mashomanana kuna tafadzwa ngaasiyane naBolt. He is an adult. If he had something to say, kana anga asingadenga dai akaramba whether zvakaitika kana kuti hazvina kuitika. And hugs to Bolt. We as women tonight. I mean, thank you very much. Thank you very much. Right, guys, but ndakura kupera. Ini ndoda kungotaura nyaya yeku, ndoda kungotaura in closing, ndoda kungotaura kuti anyway tsvagai mwana achawanikwa. Ndoda kungotaura mashoko ekungoti Bolt Carter enzani tafadzwa live your life and siyana neku-abuse munhu ane vana vako kana usingakwanisi you went to church chimira kuite zvechechi chirega kuchechi kunodzidziswa rudo kunotaurwa nyaya yekuregerera chirega kuramba chiteki namai vevana vako handiti because mune vana handitika mune vana chiita zvawakatendeuka that is good. I even credit ndakupa, I gave you credit on that kuti wakaita zvakanaka, you saw zvinhu zvamwe iwaita zvemuchechi changu chaino, you saw zvinhu zvakanga pakuitika ukazvitaura ukadecide that I want to go back pana Mwari, ukaenda kunomira pana Mwari. Mwari wakuitira zvakanaka kuhanzvadzi handipenda ndirini iwewe just for the sake of peace handika kuti unamate zvakanaka. Ndaitsvaga kana kuhama chako chako kwete kuti muudzokedzane ugadzise paite runyararo pakati pako neex wife kuti unamate zvakanaka, nokuti kana uchinamata chete as long as paine animosity iripo haumbonamati zvakanaka. Andiona 2 ndobva ndachizongotaura kuti anyway ngatitsvagei Mwari, tinamate Mwari chaiyi handika tati ngatitsvagei tinamate Mwari. Mwari hatambiwi naye, ngatirege kuti ausanganisa Mwari nezvimwe zvinhu zvisina nebasa risasikana because zvinodzoka it will backfire. Shamu yacho kana youya hamuikwanisi ende kana munototaura kuti makaroiwa mukanotsvaga zvinhu zvisipo kana mati takuita ngatimirei panzvimbo toita izvi zvatinenge tichita takamira panzvimbo zvaMwari zvinhu izvi tu izvi handifungi kuti tinoda mukokwa kunodaidzwa Mwari chaiko chaiko handifungi kuti tinosanganisa. I don't know maybe ndakato anzi zvamataita ndorudo. Oh, thank you hanzvadzi. I don't know kuti kuti ndikukanganisa here notichi I don't know kuti ndakasara here I don't know, but kana tati takutsvaga Mwari ngatitsvagei Mwari mumwe muzvokwadi tinyatsokumira panzvimbo chaipo titi Mwari here we are handika Mwari vatichengete, Mwari vativhise tivatadzi tese, Mwari vabvise zvakaipa mukati moupenyu hwedu, Mwari vabvise zvipo zvatinobata mukati moupenyu hwedu kana zvatakabata in secret zvatisingadi kuti vanhu vazive. Mwari dei vatisunungura deliverance chaiyo, Mwari vatisunungura tifambe munzira yavo. The riches they come and go, asi the word of God will always be there nekusingaperi. Andimona zvinhu zvenyika zvinouya zvinobatika zvinouya zvichidarika asi soko raMwari rinogara nekusingaperi. Ngatimirei panzvimbo. Mwari havasanganiswi nezvimwe zvinhu zvisina nebasa guys, hatitambira Mwari tisvika ipapo. Andimona so newawa ndinongoti newawa ndinongoti hangu ndasvika pakuguma kweshow ndakuda kuti ndidini baba vadoramba kubika zvachose zvakaoma guys, manje ndasatana nenzara handibiki. Andimona saka ndapinda unodi kuti ndichingodai kunovata kana kumaba tosangana mangwana handitika Mwari vanoti ndiri Mwari ane godo neshoko rangu zveshuwa, vanoti ndiri Mwari ane godo, vane godo Mwari havatombodi kusanganiswa nezvimwe zvinhu mufunge hameno pamwe ndinindiriromo handizivi hanganzi kuchivanhu kuna Mwari no handina kumboti tikusanganisa kutaura zvechivanhu handina kutaura nyaya dzechivanhu. You are now mixing things. I never said ndati ngatirege kusanganisa Mwari nezvimwe zvinhu handitika ngatirege kana kune vanoziva vakati changamu vanobata statement rangu randikutaura handiti ngatirege kusanganisa kuti tinoti Mwari tichiziva tine zvimwe zvinhu zvatinenge takabata kusei. That's what I'm trying to say. Toti tikushandisa zvinhu zvaMwari but mweya ikutaura tichiudza vanhu haisi mweya waMwari. Handina kumbotaura zvechivanhu, ndimi makutotaura nyaya dzechivanhu. I never talk about chivanhu because tiri vanhu vatema chicho chiriko. Ndiri kutaura nyaya yeMwari yevanhu vaMwari. Maprofita mazhinji ko zvindanomira achiti kunamatira vanhu tiri kudai but mapowers ndiwo ari kubva kuNigeria ndo vatiri kutaura. Vanouya vachiti Mwari vakasanganisa nezvavakanopiwa kuti vabate vauye vaise kuvanhu. Saka zvinoda mudhaya rakati vanobata zvanenge ndichitaura handiti mazviona. Handina kumbotaura nyaya dzechivanhu. I never said taura nyaya dzechivanhu handiti. So Mwari wakuitira zvakanaka guys, murare mushe. Tosangana mangwana zuva rovira tichindirira mberi nelife yedu. Todzoka mangwana neyayo maprofita akazara muZimbabwe handika vakuya vachita minanda nemashiripiti asi vanenge vabuda napanaijapa vakatopiwa. Vane maringi havanawo, vane maringi, vane macheni. Mumacheni mune mapowers arimo obva vamira kumberi vachitaura kuti we are delivering you vachikubata musoro. That's what I'm saying. Handiti maona what a boy guys.